Hello guys, hi guys, hello guys, hello guys, hello guys, hello. Sisi Sonia, hello. Hida Munyambiri. Hida, long time. Hida Wangawati Rovei. Where were you? Hida Munyambiri. Wangawati Rovei. Pemberry, how are you? Pem. Pem Nagmakonarin. Wangawati Rovei futi Pem. Right. The guy in the fake is going to keep young Pachi. Right. Tariro Chidanda. Guys, share live. Hopeland is really say just arose, guys. Share live. Take your friends. Share live. Share live, guys. Let's have this live shared 200 times. Gati share, guys, live 200 times. Because we are raising an alarm. And we are raising an alarm to our fellow sisters. Paita Tinder Swindler. Pa Facebook. Pola maga thank you ndakapora kudhara wanga uripiwo singawi pano ndakapora kudhara ini. Guys, share live. Let's have this live shared at least 200 times. Pane live yandakaona yamakashare 198 times. Imwe yakaitika manje yanga ine mashares 198, so 200. Oh Kelvin, saka takutika tifambe newe ufambe zvakanaka handisi uchinda kumba ufambe bo Kelvin tika tifambe newe tichikuvaraidza paunozoti papa munenge makubhota andika munike magboard ofamba bomb fana anditika right seke say masire zviri say nonhlanhla how are you guys share live because panapa we are raising anditika an alert to a Tinder swindler wepa Facebook mu Zimbabwe animona saka please itai kuti mu share live daidzai mabro enyu guys daidzai mabhuru enyu chero vasingandifariri vaya vadaidzei nokuti hatisi kuzoda kuti mangwana vazopindawo zviri kupinda vamwezve vapindawo mupredicament ishi ndiri kuzopiri vapinda nevamwezve hanimaona yekuti unodliwa bhegi wodliwa chiro come on guys wodliwa chinhu wodliwa bhegi kana guys wotonzi baby can you sell your car please pony your car undipe mari zvona zvinondimirira mushe and so I know panogona kudaro paine vana vesangano rekwaprofeti Musara andika you are allowed to call him. Vadaidzei vauye because I tried reaching out to him kamsend drama message andika akaresponda pekutanga akaona kuti nyaya yangu kwari kuda kuenda akabva angozoti si saka at least I had the courtesy of telling him kuti ndiri kukutsvakai kune nyaya dzenyu dzauya akadidi saka munogona ngomudza kuti kune live yenyuko kuitira kuti kana ari kuda kuuya auya achizvidefend achizvimiririrawo anditi nomakei zviri sei right. Itai guys, I'm just giving you 5 minutes guys zokuti mushare life nekutega ma friends enyu tega yo mabhuru enyu guys tega mabhuru enyu ayamategei mabhuru enyu auya muzviwire zviri pano uyai muwe zviri pana pa zvinoshamisa sei uyai muzviwire uyai nonhlanhla salo gunje zviri sei tegai vamwe guys tegai vamwe tegai Grace Magaya zviri sei Sandra how are you right tegai vamwe zvikuru sei vakadzi vana vechivakadzi vemasingle mothers kwanza I thought our Facebook Tinder swindlers nomad wepa ndoupi uyu nomauyu uyu ndoupi uyu moyo lili kampofu zviri sei hanzi nataini you are not all here 380 hamsati masvika hamupo vazhinji avapo atisatamboita live 300 kana 400 pano azviti right saka hanzi I watched the movie Tinder Swindler ndononzi manje pane wemuZimbabwe apindawo nestyle iyoyo aripo wapindawo nestyle iyoyo paZimbabwe pedapa hanimona saka toda kuti tionesane kuti zviri kufamba sei ngatitei guys tifambe tikurumidze kuchovha because tine behind bars as well tine busted abroad kwai behind bars never way kwinda ndida kuti ndibe show isiri yangu tine busted abroad zvakare
tine busted abroad zvakare, tine busted abroad later. Saka itai ku thank you Diana. Toda kuti tifambe nebhora guys, kurumidzai kuti titi guys, ingoti wangu hanza vana magetsi. All right. Rafi Mwaruta uya ku WhatsApp, ndikupe namba dzangu izo ya ku WhatsApp kana tapedza panapa. Uya ku WhatsApp ninge waita right choice. Ninge wagona ufunge, ninge waita the right choice. Ndokunonzi kugona hanzi red situ. Sorry nokuti thank you nokuti ndiriwe ready Shane. Ndiriwe ready. Handisi muzanu wangu guys. Handisi muzanu. Handitombori muzanu. Ini ndichori mu triple C. Zvinotozikamwa zvisina kana chitsotsi. But uniform ye red ndeye basa. Hani muri kunzwa? Uniform ye red ndeye basa. Asi ina handisi muzanu. Zvonongozoclashawo kuti vanewo ma uniform ye red. Hani mona. Asi ina handisi muzanu please. I am not a ZANU PF member. I am not a ZANU PF supporter. I am not a ZANU PF puppet. I am not a ZANU PF goblin. I am not a ZANU PF anything. And I am a CCC. Antika support. So ungamwaya akoma angry face ako ukatoisa 100. I am not a ZANU PF goblin. I am not a ZANU PF whatever snakey. I am not a ZANU PF ungato maisa akaita million handiko iko uniform yebasa. Uniform yebasa. Please pardon me guys. Hanzi msatu zani redere. Ndoka wase kudaro mnonto. Ndaka wase kudaro. Ndakawase kudaro guys. Munhu wese ku CCC naika inangwa ndozvandiri anditonyari kana kutaura guys. Nokuti ndozvandiri. Kunyaranyara munhu mira pauza paumire. Mira chaipo panzvimbo pako. Mira pako chaipo. Pangu panove ndo pa CCC. Handitika pama triple aya, ma triple matatu ndo pangu. Handisuku ndiri ku triple C. Handiti yellow very good. Enina patience very good mandikavira. Very good makava gap. Right. Ndokumbura umwe mu comment section guys andipindiro number dzekuti vanhu vafone. Thank you guys. Ingoti chimirira kuti titi isai fano isai ma yellow guys. Fano kwanza ima yellow love. Nyora ima yellow. Isai ma yellow. Sai ma yellow. Isai ma yellow. Ma yellow. Sai ma yellow. Kana ma CCC. Sai ma CC tinde. Ma CCC. Ashino kuti tinatoona mabhuru anosupporta ZANU PF. Handiti munhu anosupporta party anoda guys. Handi ndizvo. Munhu anosupporta party anoda ndichika kune vanosupporta ZANU PF. Kune vanosupporta nditotona mabhuru anosupporta ZANU PF. Handi choice yavo hazvirambidzwi. Asi ndozvisupportira CCC. Ndo yangu. Yellow melo. Yellow melo. Isi vanhu yellow. Right. Guys, ndipindewo number. Somebody write the number ndipine, write the number ndipine, write the number tipinde. Write the number tipine, write the number. Moti ndingarika kusupporta yellow guys. Muri kuziva here kuti izvo zvinhasi kwabatwa maZimbabweans number yazosvika mu 380. Zimbabweans abatwa muno munyika. 380 vabatwa mufunge kuita kunokerwa door to door nehome affairs nemapurisa vasina mapepa vachibatwa. Imi munhu unongosina kuzvigadzira kuti kwai unoda kusungwa wongoona home affairs yatopinda vanotengesa kanhu muno konzi up vanhu votobatwa kuti nda kumusha nongosina kana chinhu usina kana sende ungosvika usvika uchichinyigwa futi kumusha kwanga uchinda wasvika usina kana chinhu nokuti munhu unenge uchidza kuti ndichambogara muno muchishanda handimoona kuti ndikavhire magepa angu ndozoenda kumusha time asi kumusha kwachona hakusi kugarika nenyaya yekuti vana vechidiki vakaenda kumushando vanonoitei kuZimbabwe ndiudzei guys vama 2000 akaenda kumusha mapiano aya anonoitei kunze kwokutongonotenderera mumarodhumu vachitsvaka masugar daddy vachitsvaka vanhu vanenge vane mari dzavo kuti vawane kuita butter trade vakatengesawo chinhu opuwa mari anditi chii chimwe chavangaita nokuti hakuna mabasa vane madigiri vamwe vane madiploma asi kuZimbabwe degree harina basa guys itishure kutoilet diploma harina kana basa kuZimbabwe itishure kutoilet unototengesa maveji nedegree rako saka vananda kunodi pane kuti mutigarewo pasi ndishwashwa mungaita shake hands na kunotivhurira kukwai kuKenya tabvisa mavisa ndai kuKenya toenda kunodi kuKenya kunei chatofambira kuKenya kuodi makadipinda kunorizina neweku-UK kuti tabvisa mavisa inde munorizina newe-UK kuti vabvise mavisa kuti vanhu vawane kupinda ikoko rizinai neveCanada kuti vabvise mavisa vanhu vawane kupinda ikoko rizinai neAmerica vanhu vawane kupinda ikoko shuwa mungati Kenya toenda kuKenya kunei zvavangofanira kuenda kuBotswana kuenda kuKenya zvakafanana
Zvakunda kukinya zvakafanira kuenda kuBotswana guys. KuBotswana. Ndiudzeiwo kokunongochirwa nema SSG kuBotswana. SSG rinenge riri kumasure richikudza ati kwere sama yakhai kwere ndokutivhurira kuti kwai kukinya guys tunoitei kana ndimi ondudzo unoshanda pai kukinya unonoitei kunoitwa nezvei kukinya. Thank you Nobe kukinya zvakafanira kuenda kuMozambique kuti kwai kuMozambique ndakubvisirai kune kwai hakuna akovhisa kwekunzi ndakubvisirai border pindai Mozambique kunodii kuMozambique kunodii kwai ndakubvisirai border pindai Mozambique tunoitei kuMozambique isu kana mada kuti mufadze vana veZimbabwe taurai neve UK vabvise visa vanhu vaingoinda kuUK vachidzoka vachinoita malivhini vachidzoka vachiinda vachinosuka machembera avo vachidzoka taurai neve UK toona kuti machinja zvinhu zvaane power taurai neve America uko kuti vanhu vapota vachingobhururuka voenda kuAmerica kuita malivhini avo vachidzoka voenda kuAmerica kuita malivhini avo vachidzoka toziva kuti zvinhu zviri kuita kwete kuti munoti kwaita vhura visa rekuinda kukinya name guys muna zvinhu zvinoitika kuZimbabwe soka zvakaoma kuZimbabwe kwedu ika kune munhu kune benzi rakafirako chete kuZimbabwe kune benzi rakafirako guys kune benzi rakafira kuZimbabwe guys zvisingazikamutiri mutumbi waro uri papi ndosaka kuchitika zvose izvi kuZimbabwe kukutsvagwa mutumbi webenzi rokawanikwa kuda zvinhu zvinonaka pane pakafira benzi parisiri kuzikamwa ndi papi nguzvi zvinhu zvacho hazvina kana order guys hazvina kana order kuenda kukinya zvakasiyana nekuenda kuMozambique zvakangooma asikana kai kumwenda kunotandarawo zvinoisa tsiba kutandara kuda kutsvaka mari kuti vana vaende kuchikoro zvoko kutandara chisha tonotandarako totandara muno zvikana kumusha kwedu ikoko gold iripi naimevhi munyika medu tamuna gold here muZimbabwe muzere gold asi kuti hauriwa ukaiwa ukabata gold ukangodiscover bhande regold iwewe ukariwana mavisit bhande regold unoziva zvegold zvine midzimu anoziya rikafura mapako bhande regold ukariona gold rarada rinogona kufuma makusini uchiona riri mugadheni mako chitotaima mugadheni mako pakawazika mati pane bhande regold kupfura nepambapako patovharana wakutodzingwa pamba paya patove pevarizi wakutotoregwa saka gold kuZimbabwe ririko asi kuti se hatidi ionene hatina mukana wekuti tingarinanzvavo kana kuribatawo rongobatana najavelin javu vachingoita ma up and down naro akati America naro odzoka kuZimbabwe naro oti America naro odzoka kuAfrica naro achitivhairira paFacebook akapisa mazigold akanenge akakura kudai akabata mazigold oti up and down akabata maziningikiri mazibha ake gold asi vana veZimbabwe achifa nenzara achikandira vanhu chingwa kuita vanhu kuita unge mbwa kuunganidza vanhu kuti akande chingwa mudenga chingwa just a loaf of bread something that cost less than 20 rand kuno chinhu chinoita 16 rand vanhu vakakuita stampede vachisikana vachikandigwa chingwa mudenga kuita unge mbwa dziri kukandigwa masadza mai mwana ndo zvamunoti kwai tifarire tivhotere kuita vanhu vekuZimbabwe mbwa mai mwana ainipai hapana unobata zvakanaka kunyepa ko vakadikora une chido chekuda kupa vanhu handiti unodi kumisa vanhu line chimirai line mota yelobels ya chigoverai vanhu love 333 vopuwa zveorder kukanda mudenga here guys kuti ndopondonati kuZimbabwe ka animona ndopondonati kuZimbabwe cheko zvacho vanhu vanotori nenzara guys mazarira vanga vakati vakamirira lofu iroro chingwa rekugamirana mudenga iroro lofu sorry henyu mazani nhasi muchandivenga asi chokwadi handika kati uchongotaura chokwadi tozotamba tapedza handimaona kufamba here akabata mazibha mari ikawaridzwa patebhu ende yake ikawaridzwa patebhu kudai unoida kune family inenge yatorara musiwo isina kana kudya isingazoti upfu hwamangwana ineiwana kupi kune munhu ari kuda kuzoflasha keshi akaisa mabhandu akaiflasha patebhu pake vati paya mheno achita kuoneregwa nekeshi vakomana and then you expect us to dance tisekerere tisekerere tosapota edu mumwe avata nenzara vana kune vana vasikunda chikoro vasina kana vakadzingirwa school fees asi umwe ari kuenda asina kana bhutsu vachipinda matoilet epublic asina kana bhutsu handi umwe munhu ari kuwaridza mari achitaura kuti ndeyangu ndeyako saka uri kuti uri kuiwaridzira chii mukuti nyika iti zvinyararire yesimuka taura yako Lara hakuna chinonzi piritsi kuchipata vanhu vari kufa
Pirits hariwanikwi kuZimbabwe zvekumhanya. Unofanira kutenga une anzi ma-insurance ekuti utenge uyu izvi zvekutenga mapirisi nemakadhi zvema-medical aid. Hanomaona kutenge mapirisi. Hakuna Panadol guys. Hakuna chiriko. Asi tonzi kwai musataure. Munotya aiwa guys tichagotyei iko kununa isi takasasikwa. Takatosasikwa kudhara tichagotyei. Munoti gena kune rimwe gena tichaona rakadarika tiri kurarama pano pasiro. Kuririko. Ratichauya iri. Kuisigwa here zvibhorani mutauni guys ndigani mbotaurawo. Zvibhorani mutauni kuisigwa zvibhorani kuHarare unoona kuzere zvibhorani nematsime. Kugweruko unoona kuzere zvibhorani nematsime. Buruwayo kuzere zvibhorani nematsime. Kuti vanhu vamukire mutauni vakomana. Ndipo unozoona kuti Mugabe iwewo nani guys. Hataura ichokwadi. Paya takairasa musi uya wekufarira nhingirikiri uya vanhu vachitoga mapikicha vakamira pamazinhingirikiri emasoja paya guys ini zuva redera irivheswa nairivhivhesa ini guys kufarira nganga inonobata mai vatichifara taikoziva kuti tikutozvipinza from frying pan to fire mariziva zuva riya mvura ikatobuda kuZimbabwe uko patepu kune dzimwe nzvimbo unotota selfie wakamira patepu unotogwa selfie uri pamvura kudai kuHarare uko. Hakuna mvura. Road, just mere road zvadzo. Tutona zviri basic guys. Zvino kuZimbabwe hakuna ma-toilets, ma-blade toilet. Hakuna structure yema-blade toilet mumatown. Zvino mvura kana isingabudi. Saka ma-toilets aomiswa sei, zviri kufamba sei muma-toilets umu. Munhu otosunga mudumbu. Kana kuti masango tembo ndachotambira vatiri vanodiki magolf course ayi tinotamba china kuchapindika here kana kuti ndoya dzatoye toilet dzacho. Because sure ndikurangarira nguva uya Mugabe kuti akanga achilaitawo malights na 5. Handimona mvura kuti inodiridza uchitodzvarawo muriwo. Mvura. Asi pura kumwedzi pepare mvura tichiuya kwanzi bhadhara mvura. Mvura inenge isipo. Amen. Nangoti ndidaridzewo nepo. Takabaiza musi uya ndiwati kuto musi uya yakandogara ndingofunga kuti hey. Pachipaya so. Hanzi Harare sakuna toilet no flash. Saka zvakamira sei? Kana toilet isinga flash kuHarare chindiudza. Kuti saka vanhu vanorama sei? Ndiudzewo vanhu. Ko vaya vanogara kuna nambare koko kuti vanenge vachishiya toilets. Saka chindibondiudzaiwo kuti kuri kuraramiwa sei koko handidi kutozvifunga. Kuri kuraramiwa sei ikoko guys? Kukurarama sei? Kuna nambare koko kwanoshiya toilet aya kune kusina mvura. Chindiudzai munenge muchipinda vanhu 70 mutoilet. Zvinofamba sei? Mungangoti inchero wanga sama angry face wazoona kuti ntora chokwadika. Ndakasiya ana zvevu ndakasiya. Dhaka ndakarega last year. Mapirisi ndakaudzwa nemadiaries pane mumdiaries akanipa mapirisi panapa. Ndikatotenga iwayo kuti wakusatorida zvachose. Zvachose rakazara rimo kutoritarisa kudai kusvika ndatozongorirasha. Ifu ndakasiya achievement hombe chai. Zvakaoma. Right. Rikaindipedze. Right. Rikaitinde kunyaya yedu. Guys, nyaya yanhasi hanzi mapirisi anonzi ndichagosiya chigaba chacho chirimo chakutarisira. Chigaba chirimo chakutarisira. Anza, how did you leave Dhaka? Nyaya yacho chinja yacho yekudhaka yes Betha Murora. Nyaya yacho yekudhaka. Ndakatenga mapirisi akanapiwa pane mudiaries avanhu vainyora mapirisi apa ndibva ndangononga. Hanzi ndanzwa nokuda Dhaka. Ndakatosiya fungeni. Ndakasiya. If top fan yepano padiaries yabva yatofona. Hello. Chipedza shungu tipinde musho. Mapirisi andakatenga ndichakupa chigaba uzondivika kwatsandopa chigaba chacho unotenga kufamasi. I know the feeling. Hanzi nanyeso ndakatogara nditori izvozvo. I know the feeling. Remember I was there ndaipedza zvipaketi zviviri izvo zvapa live pano vanhu vasingaoni
ndichingodai kuseri ndotoruma ndoumwa mvura ndodzoka ndoti andiona ndaitoita naro zvekutodaro andiona saka the feeling kana mbatapedza paya idaiti ndikaita stress hanzi you can eat edible kune dhaka rinotengeswa richinaka here dhaka riri kutengeswa mudiscam rinonaka kwai kune dhaka rinodliwa rinotengeswa mudiscam rinonaka here rinotengeswa mufamasi irembonodzindora indatoti kana ndikaita stress yangu yapera muvhu ndaitonyatsa kuritora nonyatsa kurigarira mai mwana muchindiro nonyatsa kuri haikona mani haikona ndakasiya asi ndombopota nchita macraving but ndikaita macraving papa ndotozvignwa completely kuti handitodi kufunga nezvazvo macraving anenge achiripo haaperi zvekumhanya achiripo kutosiya zvachose kubva last year November ndaimama maion tablets angasingandibatsiri nini angasingandibatsiri anzi ndatotiza murume kunodya dhaka mune rimwe bedroom varume havaridi raitogwa rorashwa ndaitogwa kutogwa nababe muno kutogwa kuti unotora chikafu changu ndakambotora doro rako ndikarasha zvakaoma hanzi hariti unozati enji ukarijaira hariitisi constipation ukarijaira chaiko kola hariitisi ini rangasinga ndaito kana chandainzwa hapana zvaitogona kuti ndizunzwa chino kana akazosiyai orit aidya henyu asikana muchazosiyawo ingodlai muchasiyawo kana kuyakwana orit sharp right regai tipinde muchirongwa guys nyaya yedu maswera seko guys mamukaseiko sanimonani ninjani dhimela madhekwa nabuthi guys pana sisandiri kutsvaga vepalive vaneziro vaya vakati pledge 5000 vaya havasati vandibata nditori worried havasati vandibata sisi vekupledge 5000 palive yazuro vaya havasati vandibata please sister chiitai kuti mundibate katiwane kuti tipe varidzi mari yavo zvekupledge kwamakaita kuti bhodhi inde kumusha handiti ndatry kuya kuwa kufacebook kwenyu but haina messenger manje ndiri kusendere message ipage harigoni kusenda ndashiya kuti zviri kufamba sei hello SIS MELLY muri sei ndiri right muri sei ndiri right ndakukudzosera panyaya yedhaka alright taura chipedze chipinde musho alright SIS MELLY ndatoita dambudziko yedhaka zvekutosvika pakuti pandakadzoka kubva kuZimbabwe muna December remuno muSouth Africa handitorinzwi test yaro ndakambayitakura dhaka mundege SIS MELLY kusvika vasikana vepaAirport vavo varatambo vandiseka vachisocha bhegi rangu ndakatakura bhegi redhaka ndanorichera pachuru kuZimbabwe that's how bad it is so unotoya ne5 kg kubva kuZimbabwe ndakatoya ne5 kg luggage yangu yaitorema dhaka kwete hembe kana kuti chii yaitorema dhaka saka kana rapera rodi pane vari kutoenda muna April ndo vana ndichitotaimira kuti vanondicherera rimwezve ko ingochera kaiko kwaunogara uripi chera ikoko rekuZimbabwe rakuchera kuchera iri kuwatotota nyaya matoilets takuchina mabvura kuZimbabwe saka iro iduzvi rogara ugara rinenge ritoripo ipapa pana kana chini SIS MELLY remunomu iRiversend ndiri muJoburg it's sort of like Riversend harisi dhaga redu rekuZimbabwe ratoziva iro rinenge Riversend it's too fine ko wadi kuina notenga riyari kutengeswa kumazitye kumanigeria ndorinzonge kuna akatekshua ndokandonzwa mwoyo wangu uriri azvo zvedhaka rekuZimbabwe inochitola china chaiyo ende vanhu vari kuti hanzi imwai mairon tablets inini I was told kuti ndakatoenda kwadoctor and I was told I'm anemic I was severely anemic because ndandisingadyi chinhu ndanchingodya dhaka and I was given those iron tablets ndakarwara SIS MELLY kuti unoadmitwa muhospital because of those iron tablets saka I can't even drink those iron tablets acha tablets imwe chamwari zvinopera kana kuti ko munodi kufona vaprofeti vauya panapa kuti ndinamatirewo nyaya yekumavhui mangwana chavakumbira vanamatire munhu wese anodlafu murege vhuiri
sure sis Melly takamboedza kufona but I think mundirangaridze mangwana munongonyora mucomment section ndovakumbira. All right, no problem, sis Melly. Thank you. All right, hanzi chirega tipinde panyaya. Ona kana tauya pandikauya pana vanhu vanenge vachida kutaura nyaya dzavo, vanhu vanenge vachida kutorerutsi kutotaura zvose handona. That's how free we are pano. Saka ngativarege vanenge vachida kutaura tichapinda hedu panguva nhasi Friday after all handiti. Ngativarege vanhu nenyaya dzavo dzingada kutaura tivataure tiseke topinda muchirongwa handika. That's how free we are pano papa page panapa. Munatofona papa totaura kuti mina ndikudze nyaya yangu totombomira totombonzwa izvozvo. Anze hama dhakata aboy vemaluva kwana dhaka kai madhaka unoti chiro kana rakunzi madhaka idhaga ivu. Right guys, tapinda panyaya Tinder Swindler wemu SA. Baba ari kuita zvinogara zvakadaro ivava. Baba ava ndiye andimufundisi vane chechi yavo ndiapostle. Saka vanovaziva baba please garai mavaudza kuti kune live yenyu iri kuitwa so that vagare vatove mudhuze panapa. Nhasi ndo last day renyu rekuti munokwirana nevana vesangano antika muchitora mari dzevakadzi vachitengesa maproperties kuti vakupei mari vapedza ende kuganga kwababa vaka vapedza kudlira vakadzi 27 vakadzi vakadliwa zvose mai mwana vakunotora mari yevakadzi yavakunorora chimwe chisikana chimwana kuZimbabwe anoona patiregai tinzwe kuti nyaya iyi yaifamba sei. So vakadzi vese veTinder Swindler namba dzakapinwa idzo rongekai kugroup renyu kwamuri mufone 11 pane wekutanga wanezura wandakati atange kufona akandifonera anoziva ndirai ndoni chagomsiya. Pane wekutanga wandakati atange kufona iyeye nokuti iyeye uyo hanzi musapinda. All right Lorraine. Pane wekutanga. Yes kudan. Hasi mpostori mapendekostai mukaenda kuprofile kwake anenge achitonamatira vanhu muchechi mufunge kodairai kanaidai asikana dairai noti tine vekujeri vana vachida kuzoraraka vasikana dairai vanhu vamuprofile vamusara muripo here apa. Vanhu vamusara murimo here mucomment section umu. Chera handizivi. Vanhu vamusara murimo here mucomment section. Are you there? Hanzi yes. Right Lydia, fonai namba dzakapinwa idzo. Chitangai kufona tione. Pane munhu akatanga nezuro aiti ane nyaya yake ane hombe iri recent ari kugroup renyu iko kuku. Chino chakuziva ndakuseva namba dzake. Miraitoni. Ndichamubata era kuzima chakumbata here munhu ya chakuziya. All right. Hello sis Melly. Maswera sei? Maswera sei? Taswera. Ona pa group renyu pane musikana one mukadzi akanibata nezuro akandisendera pictures aina iva profeta achiti ane nyaya yakati rebei nchiti unotanga kutaura iwe unomuziva. Pa WhatsApp namba dzakatopiniwa ngafone pa WhatsApp namba dzakatopinwa. Chimudza afone takatomirira. Right. Regai afone tiwe uyu aitotanga ineni nokuti ndine nyaya. Saka regai titange naye. Kwanzi ndava zatovhura chechi kunoku amene kuti vakazodi chechi kuti ndina ma. Whoa! Mai, vaudze kuti kune live yenyuko. Vaudzei guys kana tikapedza live mundifungidze guys ndifonere mwana ndimpe feedback kubva kumurume wake. Mwana wane zuro uyaya wokuita cheating uyaya. Hello?
Ndaswera maswera sei? Sorry, SIS MELLY, and ndakanda kuisira message masikati magesa bhayi ndatoshandisa wifi saka ndandisina data. Alright. Ndinoda kujoina police neku. Alright, send message ndiri pa live tositaura ndapedza. Ndanichofunga kuti uriwe vamwe vemavictim atiri kutsvaga panapa. Oh, aivarga titoenda kulive. Alright, sharp. Alright. Right. Itai fast guys, itai fast guys. Vasikana vekwa prophet ava pabeno mwati kudia meno tichi. Itai fast guys, number dzakapinwa apo phone aitoni. Hello. Muri sei? Tiripo edu SIS MELLY makadiko imi. Tiripo isu. Muri vamwe vekudliwa here? Tiri vamwe vekudyiwa SIS MELLY. Alright. Pane ngachifunga kutenga kutaura apa handizi kuti ndeupi noti makufona makawanda. Saka ndichaziye manje kuti ndikate. Mbokata ugofona mira. Ndikai ndikate timboona. Tiero chokosiwa. Hello. Hello, SIS MELLY. Zviri sei? Ndiri right, muri right. Mushe uri mwa kudliwa here? I think Alright. Saka pane yanga handisi kumuona ini. Pane anoda iti unofa kutanga kutaura. But anyway, kana sati auya rega titange newe tingotaura. Right. Iwe musikana chinyatsotaura. Kana usingagoni unyatsotaura zita rako hakuchairo regera kutaura zita rako asi tiudze kuti kuside kwako iwe wakaziva sei profita wakasvika sei chichi kwawe ndichi chakaitika. Alright. Prophet, tofunga dzakaziya through online tichiita zvekutaura nawo online tichingofollowa page ravo online but taigara kure nekure nawo. So prophet wakasvika pakuti ye ndoda kuvhura chechi kwaunogara. Tikati alright chechi kwatinogara nesati akudawo kozi prophet kuparidza vachinamata aiwa vanoparidza vachinamata zveshuwa zvekuti naniso takatonzwombo. Sadaro prophet waya ndopa wakati aiwa asi kuti nditange ndauya zviti ndinoti mutange mamboyo kuchechi kwedu chichi. Isu nekufarira prophet takabva tikaendawo kuchechi. Taenda kuchechi kwawo prophet waya. Takatomboti garei ndo prophet wakazotanga nina handina mukadzi wangu takarambana nenhau yekuti mukadzi wangu akaita chipambi so takabva tarambana. Saka chechi mainda sorry baby. Chechi kwa maienda kumuchinzi uchibva kumba kwenyu ndekupi kwacho mainda side rimwe. Maitokura mataxi. Taitokura mataxi. Chechi indiyanga iri kuJoburg kunonzi Pretoria kunonzi kuOlive. Alright. Isusu taibva ku. Imaibva kupi? Kunonzi kuPotchefstroom. Oh, iwe kuno North West. Kuno North West. Yesho. Saka maikwira kombi kubva kuno North West mchinda ku Pretoria ino. Takatokwira kutoenda kuPretoria kuchechi. Mainda kangani pamwedzi? Ndofuna mumadhezi atata kufambidzana obviously ndati taitikwanisa kuenda every Sunday. Taikwanisa kuafonda every Sunday kuenda kuchechi. Vaikupai mari yebhazi? Iwe kubva kuPotchefstroom kuenda kuPretoria imari? 150. Saka maikwira 150 kuenda 150 kudzoka every Sunday muchifambira yenyu baba. Aiwa kutanga kwakuri kufambira chechi but zvakazopedzisa zvangosangana. Makanga mofambira yomboli popo right. Zvikazodii paya? Zvikazodii? So wadaro wakabva ati rega ndifambidzane newe then hanzi mweya mutsvene watinoziva ukambonzi mweya mutsvene. Tikati aiwa mweya mutsvene wataura. Tikati ndopatakatanga kufambidzana nababa. Aiwa iti ndaka usati taka because wakafambidzana uri wani wamwe wachachizvimirira. Iti ndo pandakatanga. Ndopandakatanga kufambidzana nababa avo. Ndatanga kufambidzana navo wakatanga zviya zvekundi avoid kuti ndisataure kana nemunhu waani muchechi muyamoyo ndatisingabvumidzwi. Okay. Apa pamwe waiviga zvinhu zvavo muchechi wangu wasingadi kuti ndizive zvakawanda so waingondivharidzira wangotumira mari ndazoona problem yakati ndikukumbirawo mari
ndoapa mari pane pangu pakazofa hanzvadzi yawo hanzvadzi yangu yafa yeyamwa poison vakumbira mari yekutakura bhodhi kuenda kuzimbabwe ndikavatumira mari yerendi hata takutongoita chibata chikabva kuti nhamo isaoneke pane mumwe wangu ya tikabatsirana kuda tasvika pakudaro aposta vakazoti vakuda kuita papachida kuitwa all night prayer sekuona kwangu ini ndakazviona but handina kuvaratidza wangu wationa someone kuti musikana wangu wakudanana naye pafoni pauso musikana wayangazi auye so iwe waiti mwana wesangano kwandiri andi so mwana wesangano iyi ndakabva ndazi ko iwewe wandimomboenda kumba kunana nadhedhi wako then mombondogadzisa nyaya yenhau yezvinhu natine zvinhu zvangu zvazviri kumba kwavo iwangu watanzi handisi kuzvida koziminda ndakavanza wakazvitengerwa nomwe mukomana aiwa ndikati munhu wamwari haadi zveshuwa ndikataurana nadhedhi wangu ndofanira kuti ndaenda kumba kwana dhedhi wangu ndaenda kumba kwana dhedhi wangu manheru acho ndo pakasaka pachiwiwa kuti musikana uya muchechi mucharohwa vanhu namwari neshango machechi umu muchechi mucharohwa vanhu guys hello ndo pandakaona wakuexposwa muchechi wachinzi ye wadana nemukadzi wemunhu chichi zvakusendwa muguru mira pane pawabreaka handika pabreaka network yako hatina kupanzwa pane pabreaka network yako hatina kupanzwa powati paprofeti vakati chimboenda kuvabereki vako iwe kuti vasare neumwe musikana uyu zvikadii ndoko wakabva wasara ndokoti murume wemusikana awanga wachidanana naye musikana aitori nemurume musikana aitori nemurume musikana aitori nemurume musikana yanga tori nemurume right ndobva wadzi hello taura musikana uyu ndo pakabva awaexposwa muchechi kudaro ndo pandakabva ndatanga kuona zvakati network yake iri kunetsa network hello network yako iri kupera chitiza ndo pane network yaragoni kumira pane network chapo chapo ndokungotekomiri kunetsa network alright saka akava expose muchechi ndiani handitongoziwe ndakazongoona mantori mameseji mugrupu rekuchechi ndo pandakabva ndangobhoeka nodhidza kubva wabhoeka ndopakati chinontaurana nemunhu wako pandakasvika kuya akabva svika ubva andidzinga bva ndichituta hello tadzoka uyu ari kuisa maangry face girlfriend yapastor ndamuona ushu ane wig uyu ane wivu yakareba ari kuisa maangry face uyu igirlfriend yakumufundisi ushu mirai ndisase nemefoni kuti ndiani mirai ndimubati ushu ari kuisa maangry face mirai ndimubati igirlfriend yamufundi yamusarawo mirai ndimubati mirai ndotokubata nemefoni ndakutokubata mirai ndimubati taura ndimbonotsvakawo hello hello ndimbobata uyu boenda kupera hello hello mira naye foni yangu ndotononoka mira ndimubata igirlfriend yapasta uyu ndiye munhu ari kutodliwa naprofeti ivava napasta ende uri kutodliwa chiro kasira vanhu maangry face uri kutodliwa iwe uri kutodliwa mira ndiendeko ndotokubata izvozvi hallo kola kola hello
mulipise ridzore volume. Dayatso kumbata mirai. Ndikuzokupostira picture yake. Ndikupostira picture yake mirai. Ndikupostira picture yake rigaindi apa. Right. Ndasvika apa. Kola, hello. Funa nguri kutoshita kustika online. Kola, hello. Mira ndoda kutomukanda. Ndoda kutozomposa wadona kola. Mira nditore mu. Mira nditore mu foni yangu iri kutachistika nayo. Andisina vari piko vainde wavhure nayo. Mira ndowabata. Toda kutomukanda. Toda kutomukanda andisina vari paiko nayo diwe. Selina shua Selina kam batika andisina batika mando datu watore picture yake vatipe yo panapa. Tigozowonisana. Funa ngiri kustika mode nemakai. Ish, kustika. I don't know what's going on. Right. Don't worry, murege. Funa ngiri kustika nziri boot. Ai wambomira ndoda kutadza na kusama angry face. Don't worry. Ine team muri kuseri. Don't worry. Ndoda kutadza na kusama angry face. I want you to see. Ndoda kumuposta. Mirai. I'm going to post it. Akapfeka chiwigi zvimawigi zvine zvirikelish. Mirai. Mirai. Moto muona because ukaenda panisa malavu nema likes nichi ukanopressa ipapo ka panobuda wangu achisama angry face pobuda wangu achisama love pobuda wangu achisama live saka pano kusama angry face uyu akuisama love akuisama usaseka akuisama laughing emoji ushu akuisama laughing emoji ndamuona akuisama laughing emoji iko zvinachinja akuisama laughing emoji pana pa tinokubata chete technologies mira tinokubata chete pano ushadza kuti my life angry face wangu achisire you tell us musi angry face ka vamwe vakutaura nyaya dzavo dzokuti vakashungurudzwa vakaabuswa na prophet yono achisama angry face mumwe mukadzi achitaura hazviti iko zvinakuseka pane umwe akapfekawo dress reblack iko zvino vatu pane akapfeka dress reblack ari kuisawo maangry face pane anopfeka dress reblack ari kuisa maangry face vatu mirai kuti mwiri ramba indepiko iyi nemadhimini pane ambofamba sei blessing murape alright uyu abvanyora ndandatokubata blessing hanzi mistake ndandatokubata blessing ndandatokubata blessing murape ndandatokubata kuti ndiwe sorry hanzi mistake blessing ndandatokubata mira Defin hanzi it was a mistake for me Defin yako haisi mistake wangu wabvira kuisa maangry face yako haisi mistake anti muripiko nasi kuruda kurohwa basa sebasa uku muripiko hobu baba sikai kumba tuda kurohwa basa alright sharp tai fast nandatombata blessing alright azosana ngura hanzi mistake and I'm blessing ndiwe dress reblack nandatombata and mona but anyway umwe wacho ari kuti kadzini ngi wangu wabvira kuisa haisi mistake wangu wabvira kukanda maangry face handakubata right Anzina Defini Mashi was trying to catch the angry one. Alright, Mirai. Right.
And don't focus. No, this is a sensitive issue, Kathy. It's a very sensitive issue. When girls are taura kuseka mkuta ma angry face vanachitaura kuti vanhu vakashungurudziwa. Kudliwa here zvinhu zviviri. Yeah, Irene, because I think you need to be there or stand by so that you can deal with these people. Right? Rudochi, diangachi rudochi ndakubata diangachi kana ma angry face ushu. Rudochi ushu. Murukumona uyu rudochi ushu anonzi rudochi ushu. Diangachi kana ma angry face uyu ndiye girlfriend ya prophet ushu. Ya pastor ava uyu. Ndiye girlfriend uyu takubata ushu ndiye girlfriend ushu rudochi uyu anonzi rudochi uyu rudo ushu rudo onga ma angry face ndechi yanga chikanda rudo hands we are angry of the past. Oh hands are not angry nanda kubata rudo ndikati pakaipa nanda kudzvamura nanda kubata. Hello zviri sei? Musha makadini SIS MELLY. Aiwa ndiri right. Iwe uyazodzima network yake yahotiza setanza kuti zviri kufamba sei? Ini ndiri kufona ndiri ku Cape Town. All right. Okay, so iwe Cape Town. We Cape Town wakasvikawo sei ku Pretoria? Zvakaoma SIS MELLY, zvakaoma. Ndikuda kurorwa iyo wabva wasangana nemunhu anenge achizviti munhu waMwari unobva wati aiwa zvendawana chaizvo ndakuchipinda mumarriage manje. Makasangana sei? Ini takasangana pasocial media paFacebook ndo pandakasangana nawo anaposto awo. Takatanga tichosangana nawo tichibatsirana as ma prayers. Then after my prayers we became friends. After becoming friends ndo patatanga kudeta. Ndo pandangoudzawo ini issues yekunziwo ini ndandibhori nemukadzi but pawana ndasina kudirwa pachena pawana ndinotanga kutozvinzwa izvezvi unzi wanga waine wana 2. Ndakangozi ndakasiyana nemukadzi asi izvezvi ndakuda chii ndakuda mukadzi wekuroora. Saka iwewe ndaona wakanzi wakazviti prophetess. Anditi zvinoreva kuti wakagadzwa prophetess na prophet ava here pamanga mudanana kana kuti wagarawo uchingowo prophetess. Aiwa ndakagarawo ndiri muministry ndakagadzwa nababa takatosangana through ministry ndo yatakasangana tichiita sei tishayawo tichiita sei maproblems tichiita sei ndo patakasangana nababa. Okay, asi iwewo pawakasangana nababa usemunhu waprophetess hauna kana pamwe yazvo wakaonawo kuti baba vangangove vari swindler? I have spiritual parents. Then I got my spiritual parents. Then ndakavatsanangudzira ndawana munhu akadai. But nenawe kuti handiziwe kuti ukapinda murudo ukatsiura utsiurika handiziwe kuti zvinoitika vamwe vanosangana nazvo zviri naturally. Then vakandiudza kuti munhu wako uyu ada kutambisa hazi munhu ari straight plus for my relationship chimbomirai marelationship ndakapiwa a grace period to stop relationship. Then ndakabva ndangoignore ndikati inini ndakuda kuroorwa ndakudawo munhu sezvo ndikandaona munhu pakuparidza ndiri kunyepa SIS MELLY kana vari kutsanangudza kana achiparidza unobva wati aiwazve pari kuparidzwa when he prays unobva wachaziva kuti hapari kana uchida counseling chaichayo aiwe netime yekuti aindipa counseling yekuti ndaitombo feeling yekuti todana nemunhu ndainopinzwa mumweya chaimo munyasha chaimo achipa counseling angari munhu ane wisdom. I can say munhu ane wisdom. Ndo Tinder swindler ndo maswindliro anokuita iwayo ekuti munenge muchiona intelligence hani maona dziri kuabuswa ndo dzamunenge muchishandisigwa idzodzo kuti muitwe huku kuti mupesere mamupa mari zvese nemabhodhisi enyu enderako mberi. Then zvadaro taifanana pafoni tisataonana taitombosvika pakunetsa wakubreka foni yako yakubreka foni yako a prophetess foni yenyu yakubreka foni yako yakubreka. Okay, so muri kundinzwa here ya takutsvaka pa network takukunzwa manje takukunzwa takukunzwa. Yes, then mukufambidzana mukudanana umu ndaizorawo mazita ndoenda paFacebook ndondosearcha wasikana wayo ndoona akakomenda kuti chiwisi changu my wife my life my oxygen. Then mumwe ndotoona anenge akatoisa profile picture yaprof yapo yemunhu waMwari ndobvunza hai musati munhu waMwari
hakuna munhu wamwari akada musati munhu wamwari ingoti ya anonzi ani Musara kega zviya Musara aiwa first name anonzi ani Musara Nomen Musara Nomen Musara then sataona ndabvunza kudaro ndichibvunza chinetsana aingondinyepa munhu ndakadanana naye asi ari kuramba achita sei achimubvira ari kuramba achota ndichadzara kuti wanowaziva kuti ndakadanana naye then after that munhu atiri kutaura naye SIS MELLY munhu anoshanda kumaline after ukanetsana naye anotora nhamba dzako obva adziheka after adziheka ndanetsana naye akatora nhamba dzangu obva adziheka ndobva atora Facebook account yangu ndobva atora mawhatsapp groups angu ndobva amadestroya after amadestroy nakatora Facebook account yangu ndobva azvisa iye pamaprofile picture obva updata just imagine rimwe picture akaritora akaisa mwana wangu then rimwe picture akarisa akabata inini akandibata takarara ndobva aisa pamastatus ndobva ndati uri kuzviitire nefacebook yangu ndoaita waiwa ndakatongomuka line standi rakatofriza mufoni mangu aushuwa hauna mupa mapassword iwe handina kupa password munhu anoita zvemalines ndobasa rake mukatoenda pawhatsapp yake akadzimusa distributor sim cards and what but zvokuti amasim card asizvo zvinoreva kuti unokuvhura unoheka mafoni evanhu heka is hacking haingoitwi nemunhu wese wese yes ndo zvaanotoita even line kushandisa like kubva last week yese ndikosendera message yekuti ari kutry kutoheka okay regai ndisatsendegai tiite straight point pana panyaya enda takateerera enda hallo then zvadaro takasvika pakumbirana ruregerero tikatanga futi kudanana yanhauye ndakasenda audio profit wakadarotinane tiite sei tigarisane tiroorane tiite sei then ndaidawo mba ndawirana nazvo zvikanzi asi ndura kuya ikoko Cape Town but mari yangu yakashota mba ndati kumbori mari zvikanzi ndine 300 rand ndikati 300 rand aite sei aisvikewo Cape Town zvikanzi ndiri kuarega ndimbotsvage ndobva ati ndashayisisa mirai fese foni yenyu iri kubreka okay right okay hande hallo hande ndaisa 1000 rand hello hande ndaisa 1000 rand pauya hallo hallo taura tinzo hallo ndasenda mari munobva hatisikundwa apostle prophetess hatisikundwa mira ndikukate ndikufonere Backton pachatiri kunzwa pane komenda ndaona ndaida kutsvaga but yakurumidza kufamba yakanzi munonyepa imimi apostle is a true man of God pane komenda ndaona mukati momu ndatichiitsvaga kudai sewanike komenti yayadliwa nemamakomenzi ainda hello rega timbotry tione mbava vati handina 300 haikwani ndobva zvadii ndamusendera 1000 rands paewallet after ndasenda 1000 rands paewallet wakabva kura basi ndozvigarira ndega nemwana wangu auyawo tasevanhu vanodanana takataura takaona nguva yekuti takataura takaita sei but almost said 2 weeks I'm not mistaken it's 2 weeks ini ndaingomukirawo chenda kusancharodaro ndotikanguva kuti akuda kugera mama tororiwa mama togara mosi Cape Town kumbo tororiwa mama tororiwa hatisikunzwa yatanga mira inhamba idzi inhamba dzamakozeredzi rega ndikufonere nokuti pari kunetsa mira iri kunetsa kutobata chaipo gaitiona kuti tamufonera tinyatsohwisa nyaya fakati unogara vose 2 weeks guys
2 weeks saka ipapa ndo pandanyatsa kuisisa vakatogara vese 2 weeks vagere vese kucape town uku munhu wamwari apiwa 1000 ekukwira kuti auye kucape town uku azodla zvinhu haumanaka ende rudo zvarunoita so ubve saka upiwa yekudzokesa mira itinzwe Hello, right? I think that would be better now. Saka pro men of God wapa 1000 vakabva vakwira vakaya Cape Town. Yes, wapasa kukwira uya Cape Town. Uya Cape Town wose vanhu vanodanana munozwa zvinoitikawo. Takadanana chikurukura, chiplana, tichazodai tichiti tiri kuwirirana. Tichiti tiri kuwirirana, tichinamata tese tichasei almost stay. Asi prophetess wokuti mongoti kwaita kurukura tichironga zvoupenyu tichipromisana tichinamata tese muri kusirira tichitoitana. Itaurai zvose tadaro I think akagara like 1 week nemadays ini ndaimuka ndienda kubasa ndimusiyasera ari pambawo chiradza kuva munhu ari straight ane rudo ndichisvika poshuwa munhu akasuka maplate munhu akabika munhu akaita zvese mwana wangu akaitwa ke zvakanaka ndikati ndazviwanira murume izvezvi I think ndakuchigara manje tichitaura pafoni zvadaro zvika ndakuda kudzokera but mari yebhazi handina ndakuda kudzokera mari yebhazi handina ndakatoponerwa ndiri kubasa zvikati zvechokwadi munhu akadzokera ndiri hanzi zireva program kuchechi ndiri kufanira kutopinza chechi this Sunday yange it was on Saturday ndiri kutofanira kupinza kurara ndiri mubhazi aka ndakaponerwa ini kuva ndasina kudza ndakaponerwa ndatova kubasa ndiri kufanira kuenda kuchechi saka kuti munhu wanga ndakaplana kuti asara achiparidza haana kuenda ndikati no it's okay chechi kumberi zvimwe zvese kumberi tozoplana matendo pandamusendera mari 1000 rand again ini ndandiri kubasa iye ari kumba ndasenda kudaro hello taura takateera yes ndasenda kudaro munhu vambonditi ndapinda ndamuzeoveo ndakuenda dzakuma tikati okay it's fine dzakuma tembulance ndinozokwanisa kuenda manje ndikuenda mangwana tienda mangwana chechi munondoibata saka ndomukira mafese ndondoibata ndotosvikira kuchechi ndati okay it's fine zvadaro munhu ndakadzokera kumba laindi rangu randiri kushandisa irori zvikanzi laindi rako watiri kunetsa network rega ndikuchinjira laindi rako riende kuMTN ndiye akatondichinjira laindi rangu randiri kushandisa izvezvo bva arisa kuMTN ndobva toririka ndobva atoti okay mangwana ndirimuka ndichikwira bhazi ichienda ndobva akwira bhazi achienda but ini ndakati ndichisvika kumba landlord obva wanditi landlord ndakavaudzawo ndikati pakutaura pachikuru ndikati ndobaba wemwana wangu vanogara kupretoria vanenge vari vokubasa ndomasana kuziva ndikaita kuna landlord then landlord obva wasara vachinditi imi mati ndobaba wemwana but pawaenda pane musikana auya mukadzi akaita mupfupi watora nguva mwana abudiswa mumba mwana akanzi akakirwa dhoo panze akati dedi wake yadhoo wari mumba vanhu wabva wazobuda wachinja wabva waperekedzana wabva waenda wese kubhazi asi kunzwisisa iye maini ndikati handina munhu wandambounzwa kuti pane munhu ari kuuya kumba ende iye haana kundifonda kuti pane munhu ati ari kuuya kumba then zvadaro pandamusendera meseji ndikati ko pane munhu anzi ari kuuya kumba zvikanzi yes ndipasta hanzi ndipasta tariro vanonzi pasta tariro ndowandawati wanga mukaendi munhu wamwari musina kundinamatirawo saka ndowauya ndikati ko hauna umbuzo here kuti mune munhu auya saka ndowauya wabva watondiperekedza ndatozvikangana nachisi ndichakuudza but tiri kutakuzodanana ndabva ndakutozviona izvoti angatorohwa hani wemumwe musikana wawaidanana naye kuda kuti musikana uyu akauya akararwa naye mumba mangu pambedha wangu ndobva wakwira bhazi wobva waita sei wobva wadzokera iwe mumba mako makaitwa bhesi vakadzinga mwana wako panze vakatotora musikana uyu vakakwirira musikana uyu mumba mako iwe uri kubasa wabva wafidha chikafu uchibuda kuenda kubasa everyday waisiya mari yechingwa waivasiyira mari yechingwa vose vachibudisa mufiriji vachibika everything ndatosiya everything and mostly ndaisatobika ndaisa chikafu chekuorder kuti ngaiti order chikafu unenge uchiti mumwe wangu time hatina time regaiti order chikafu uchingopana give him a warm welcome asikunye pazisimeni semunhu waunenge uchida then pandangosiya ubva ipapo pamawhatsapp ndadaro pamawhatsapp adzokera takangotanga kukomuketa pamafoni akandisenderawo meseji yekuti ndotenda zvikuru ndafara newe ndagusikana newe saka ndiraurora ngatiite plani tiite tigare tese ngatizodai but inini chandaikoti ini handikudaita zvinhu zvekumhanya ndikuda zvinhu zviri straight ngatisaite zvinhu zvekumhanya iye kumhanya kwari kwaita ndikekuti aiwa mhura chekuti ngatitogarei tese ndikati kungwarika asagara
zvakadaro. Hello. Takateerera. Yes, then chidana ke ndikati ndipedze musatiro mari yenyu. Then tichitaura pa WhatsApp ndobva paseje kuti ndakuida kugara newe izvezvi hazvichaita kuti ndirambe ndichimira kumberi kwewana ndisina mukadzi. Ndakuda kuti tigare tese bana bangonipa pressure ngazi saka tichaziva zvakuda urida kuuya kuPretoria here kana uda kuti tigare tese kuCape Town. Ndikati inini ndiri kubasa kuti ndiye kuPretoria nditange futi kutsvaga basa zvinonetsa mabasa mazuva ano ari kunetsa. Saka ndifunguzika saka zviri right. Ini ndokwati I'm willing to relocate kuya ikoko. Ndikati okay saka muchaita sei imimi zvanzi inini kochechi muchaita sei zvanzi no kuchechi ndengeita sei ndengechienda kuchechi chechi handivhari ndendiflya every Sunday ndichienda kuchechi. Nemari yani? Okay. Vanongaflya nemari yani? Hanzi mari yechechi ndeyevana saka ini vana vekuroora ndakanzi mari yangu yekuroora yakabatwa newana muchechi iri muchechi mari yangu everything zviripo because aita nguva yekunditi handina mari yerendi ndotumidzirawo mari yerendi handina mari yechikafu ndakazosvika pakuti ndaona ndanetowo ndakukundikanawo kwemi munoti mune mari kuchechi madii kumbopiwa mari iyo zvikanzi hazviite imari ine commitment imari yekuti ndirore munhu wamwari handifanira kungoroora ngotizisa ndofanira kuita zvinhu zvakanakawo because ndinaona vana vanonditeera vakawanda ndikati okay ndazvinzi. Mwana wako murudzii kona musikana nemukomana? Mwana wangu mwana musikana. Eish. Saka wasiya mwana uyu nestranger mumba nepsychopathy. Ndiri kunyepa ndaimusiya ipapo but ndakazoonawo maside effects ndatondazo nyaya dzazobuda ndaona masa because anga atone bhondi mwana wangu aimuradza airadza kuti anomuda infact ndikati aimuda. Ane makore mangani mwana? Mwana wangu ane 6 years. Chero newe akatadza nokuda asiona zvaikuitira. Hanti aipretenda, he was a pretender ka, is a fake person. Saka anokutaridza zvamuda kuona panguva iyoyo. Iwo twai mwana wangu anomuda, anoda mwana wako sei aikuita iwewe? Aita sei? Anoda mwana wako sei iye aikuita. Hanti aikutaridza zvamuda kuona kuti mwana ndinomuda iwe ndinokuda but achikuunzira munhu kuzomurara naye mumba mako iwewe. Zvakazotobuda after aenda ndopazvakazotobudawo. Alright, ndobvakadii? Halo. Ndobvakaita sei? Then zvikanzira kuya ikoko saka uchaita sei zvanzi arege ndikaitova remba yangu ini ndaizonzi ndiri kuwaka kumusha. Ndikati okay ndichibhotenderwa maaudio akambondikumbira mari poswa mari bhilidhi atashoswa nemari yependi nemari yechi saka nditumidzirewo mari. Saka inini wose pana wemari handiri kunyepa ini handaunyanya kudyiwa mari ndakadini because ndaitangakona ndaiona kuti apa ndiredi kunyepera ndira kurwa nemastatement ndopandangomuto zvakatondibatawo ita handina mari. Saka mari ndakazobudisa mari munhu ati ndakuda kuya ikoko ndatobudisa zvinhu ndatodai but ndashoterwa ndadai. It was last inini ndakarwa surprise zvisimeli ndikaendizono mashure ndakarwadziwa ndiri kunyepa ndopa ndakamutumira mari yekuti hanzi ndiri kudawanisa zvinhu zvangu zvakataka zvanzi zvinhu ndiri kuzviendesa kumba kwesister yangu ndopa ndakatumidzira mari it's 1000 rand again yandakamutumidzira mari iyoyo ndatumidzira mari ndakasenderwa picture ari mota zvika ndatopiwa ndiri motikari izvozvo yemukwasha but kuona kwangu picture randakasenderwa munhu anga ari mugonyeti akagara kupassenger seat ndokati imota yamunayo imota ruziplas kubhekoti handikuona midziyo zvikanzi aiwa zvakazvirasika pasi. Alright. Ndikuedza kuba kwesister yangu mangwana ndikati okay it's fine ndikati amaisa saka bhazi munokwira rini kuya kuno Cape Town zvika ndiri kukwira nhasi manheru asvika zvikanzi bhebhi ndazokundikana kuuya ndikuya mangwana makuseni ndopa ndiri kukwira bhazi ndikati okay mangwana makuseni message yobva yapinda zvekare ndasenderwa picture munhu ariratidza kuti ari pai ari musemuthing mugonyeti imomo zvikanzi ndazofunga handichasiyi zvinozoita muromo zvinhu zvangu ndatomurodi kuenda kuZimbabwe ndakuedza zvinhu zvangu kuZimbabwe. Ndikati okay it's fine but how come wazvinonga sine zvinhu zvakwanisa pasi wambozviendesa kwasisi wakuzviendesa kuZimbabwe pasi kudai sanzeke ndo zvandatoita izvozvo zvandisi zvizoenda pamuromo because handisi kana ndazoita sendazogara ndizoite trace yekuzi mari yerendi mari yekuchengetesa zvinhu saka ndikoesa ndakavaka musha imba yangu yakaturika ndinoziya kumusha kuZimbabwe but okay it's fine kana makudzoka mozongotiudza kuti makuita sei makudzoka makwira bhazi zvikazi okay it's fine akaenda kuZimbabwe koka ndiri kunyepa akaita madays munhu asingabatiki pafoni chisvaya foni asingabatiki pafoni ndikati maybe network kuZimbabwe kunonetsa network plus kumusha foni inenge yaita sei inenge yadzima ndobva azodai pandaona asenda message ndakuZimbabwe mameseji akatanga kuita ma1 anza zvakaita kuti ndisuspecte zvinhu zvakawanda kuti munhu uyu haziviwo matauro anozoita mazuva ese foni yangu inoita abva handiti foni yangu kana uda kundibata unotondibata masikati because manheru network inenge yakunetsa ndikati okay it's fine. Saka zvadai ari kumusha ikoko ndakuda kudzoka ndina mari yebhazi handichisina mari
chechi handina mari yebhazi ndakuda kudzoka ndinoita sei ndirakuya ikoko ndirakudzoka ndirakuya ikoko nditumidzire mari yebhazi ndikati inini mari hatichisina hauna chinhu zvinhu here zvawakaenda nazvo kumbucha zvaunokwanisa kutengesa kuti wane mari yebhazi yekuita sei yekudzoka handidi kutengesa zvinhu zvangu ndati okay its fine nekudawo kuti murume wauye unenge wanonokerwawo semunhu unenge wakadanana naye ndakatumidzira semunhu anenge atogarisa ndongo wamboravirwa wangoravidzwa napasta ka vanogona here iwo pasta vadai kufambisa vasikana kudai kumarara usiku hwese ulitandurudzwa kunge nyama iri pabhaisitreet nema dzako usiku hwese unobva kuti handiro rudo chairwozve uyu ndazvawanira parega ndibatisise apa tichazozvawani futi zvadaro batatumidzirewo mari zvokuti unenge uchizoigirwa ndakazotozvireleza rena kuti asi munhu aimbodigirwa kwa aimbondishuwa attitude ko mari takazotumidzira sei but it was too late because ndakatumidzira katsega yemunhu awi ndamulipopo kana ndobva ndatumidzira kuti ndapera bhasi ndakuya ndobva ndazenderwa messages vanzi tamulipopo kana ndazowana mari ndiri kupfuura kuya Cape Town ndikati ko uri kutaura chirudzi kuti vana vazowana mari kupfuura kuya Cape Town but ndakatumidzira tiri kuya Cape Town what are you planning ko mazoshinja here urongwa hwenyu kanzi ndichazoti ndiarega ndiri pane zvikuitika ndikana ndawana mari ndiri kupfuurira ikoko I will let you know saka indine hata ndobva ndikangoti no it's fine musasa uye heni ndakatoona pane zvikuitika zvechokwadi after zvadaro ndakati ndosecheziira kuFacebook because munhu anofarira posta pamapictures paFacebook ndikaendende paFacebook ndadai paFacebook ndaona ndakablokwa handisokwanisa kusecha kumuwana ndobva ndakumbira musikana friend yangu ine Facebook ndati ndiri kumbira kusechero zita iri ndasecha zita SIS MELLY ndakashokeka ndichiona picture rakasendwa kuti picture munhu akasenda post I will never love bed or love you back the decision of loving you munhu akaisa kamwana kadiki kamuswiti 16 kakaposta paFacebook akaturikwa vakahagana warisadza kuti vari kumusha ndakarwadziwa ndiri kunyepa ndobva ndanomubvunza ndikati kwewe wakaroora nemukadzi ndakudaiso ndakunobvunza pawhatsapp ndaona pawhatsapp musikana iye akaisa paprofile picture chandakwanisa kutanga kuita ndakakomenda ndikati nice profile picture zvikanzi okay thank you but I'm coming to you ndozvandakaita ndikati no it's fine continue with your relationship zvikanzi ndozvawafunga kuita it's fine it's okay ndobva atondibloka pawhatsapp that was the last mbadaona ndakablokwa ziro ototi ndablokwa udaro mbva ndandiri muwhatsapp group rake ndibva ndaona atanga kurimuva vanhu muwhatsapp group achirimuva but ndichinocheka inini anotanga andirimuvha pamwe zita rangu ranga riko kupedzisira ndichinocheka vanhu vairimuva ndachiona vanhu vese vairimuva vangu vari vanhu vechikadzi wangu vari vanhu vechikadzi wese nekurwadzwa ndainobvunza ko muri kurimuvirwepo mugrupu chichiri kuitikawo vamwe vangu vatoziva kare kuti varoora vamwe vaita sei vamwe vachitochema zvikanzi munhu yatirwadzisa akatidyira mari dzedu makolektirwa andakaitiwawo mari ndo makolektirwa akaitiwa vamwe vakadzi mari kuti munhu akakolekta mari yatakakolekta ndo mari akanororesa mumwe mukadzi ziya redu isusu just imagine kurwadza kuri kuita South Africa SIS MELLY nomeni musara after that takona paFacebook pake achitoposta akatendera hama dzemukadzi vachicken in nemari dzedu ndozvo zviri kunyanya kutirwadza zvo after pamari dzedu semunhu anokoshesa utano ndaibvunza makambosendera nemunhu here mairaramire protection here zvikanzi aiwa imi makaita here imi makarara neprotection here hatina kurara neprotection pavanhu vese vaingoti takasangana hatisina protection saka chii muri kuita sei saka ndobva tikazotsvaga tikati aiwa tikuda kuti titaure because besides vanhu vari muchechi make nevanhu vari kuto nevari kunze nanhasi vatiri kutoshandiswa varipo vanhu vari mumadhairis imomumu vari kutoshandiswa kutona vari kutoshandiswa saka tatuti hatizi kuti tingabatsirikane sei bhozi zvinhu zviri kurwadza kubatsirikana kwatinoita ndekuti munotaura nyaya yenyu muchibvisa zvepachipava itakateerera mangwana mutopuma takamuwaridza handika paFacebook apo kuti munyatsogutsikanawo kuti tamuwaridza saka ndichapauve kune mamagrupu ekumaV11 kuno expose chinhu ndichapapa vese mapikicha aya vomaridza kuti munyatsokuwa zviri nani maV11 tinawo munhu vakadzi vese vairimuka mbuku vane mapictures ini ndakatorwa mapictures ndinaye wese vane maV11 mascreenshot yemamessages especially maV11 kana achitofamba anofamba ine kamera kwete kamera yepafoni kamera chayo kamera anenge achitotora mapictures saka munotikanira maV11 acho ese kuti ati ndisheshe nemamwe magrupu kuti ati mangwana
azvione ari kwese kwese mangwana anofamba tori celeb chairo zvokuti hakuchina wachatageta anenge azorambawo kuteerera akakontinya naye apa chake saka zvimwe zvaanoita kuti zvokuti akaheka anotanga hanzi ndibasa audio ndise kumafira kureva audio manje haibude haiite audio haitoiti unotorekodha zvavari kutaura izvi vanhu vacho nekumafira kureva chipo torai because tikuda kuti baba vabude kwese chero mapicha tichakanda tiri kutokupaiwo mvume kuti toraiwo baba vastopiwe because probably kune mamwe maghost uko asi maghost ari maghost vanhu kune mamwe manenge ari maghost kumafira kureva ikoko asi kune mamwe mapeji vanomboenda vari vanhu vanenge vachitodyiwa bhegi nemurume uyu saka let's raise awareness guys kuti this has to stop it has to stop this has to stop munhu uyu ari tongofamba achitongodestroya vakadzi achingodaro hanimaona achingodaro saka kwese kwese tichaitisa kuma v11 kupi kupi because takuda vakadzi ava tikwanisi kuti tivabatsira kuti tivape mari yavo bheki kana kuti tidini hanimaona chivo chakupa kana tapedza apa but chatingakwanisa kuita ndechekuti isusu tinokwanisa kungozoti tisheye kuti mimufirewo zviri nani mungomuonawo kuti munhu wenyu ndo zvazviriwo chimwe chinhu chiri kunetsa kuti zvizipairi chiri kurwadza ndechekuti ari kutihekera mafacebook account amaakaundi edu especially inini yangu akatoheka after aheka ndakatocreata imwe account iyo anoposta zvaanoda after aposta zvaanodawo inino hangu ndaisashiyawo naye manews pictures but kune vamwe vangu wamavictims avo sevanhu vaisheyawo zvinhu zvinorwadza zvekuti ndakachema ndichiona kuti sevanhu vanenge vachidanana munombosenderana maphotos musina kupfeka akamasenda maphotos iye pafacebook account yemwana iyeyo akamasenda achitazazaro aheka account afacebook senge inini akatondishichidzira akatiti ndira kutokudhistura ndira kukuheka malaini ako nezuro chaila ndira kuyapinda mameseji ekuti you tried you want to do sim swap are you accept but ndaingoti no then vandazofona kuMTN ndo akazoti bloka inamba idzodzo saka mese imimi musiri mange maziva namose kuti makawanda muri 27 kaimi makamboenda kutestwa here after masangana nazvo izvi kuti muone kuti makamira sei nokuti uyu murume uyu kauti pa27 apa mose muri clean here inini zvisimela ndiri kunyepa ina handisati ndaenda unoteswa ndiri kutotyira upenyu hwangu handisati ndaenda asi ndiri kutotya wamwe wangu achisendawo maproof avo asisendawo maproof iye wacho abva kuno Cape Town ndakatomubvunza kuti iwo tasangana tisina kuwedzera tasangana zvakaita zvi tasangana tisinoenda sei tisina protection wadii kuti tawadzoka kuti tinoenda sei tiende tese kunews tinozwa nokuti iwo wakamira sei zvikanzi okay fine mangwana akamukira achisendera picture inoratidza kuti ateswawo but madhivasi anga ari negative zvikani ndateswa proof yangu iyo ndateswa bva wakaoma 27 ose agweta negative kana munenge muri pamawindow period imi vanhu alright no problem regati mundisendere all the proof yaunayo handika ndimbonzwa vamwe ndida kumufonera pano palife murumoyo alright iripo send everything ndipewo vamwe vasheshe kumagrupu akasiyana-siyana because kuti ati tivharire vamwe vakadzi vachajutwa semajutirwo amakaitwa imimi all right sharp thank you for raising the alarm thank you very much okay all right guys but we are talking of 27 kova tisingazivi 27 ndio ati kuti varutaurwa panapa kova tisiri kuziva results can be faked results can be faked ndo chokwadi right regai tione vamwe vari kufona right vasikana kana muripo vekwanenge kiri fonai aiwa hakusi kutomutyisa asi kutoti ngachitongogadzira kuenda zvinenge zvinenge zvitoripo ngatongogadzira kuenda kuti mazano chero kaenda kana bata chero ndokufa here that's not the end of the world chingatotyisa nechekuti wanzi une covid kana kuti une cancer ndo chingatotyisa andimaona right regai timbonzwa vamwe vasikana first katimira titsvage henumeni wachituno tichinga tutuku hedu nhasi nanumeni iyeyo nhasi ndingamushura right pafona mumwe regai timbonzwa mumwe kola hello SIS MELLY makadii ndiri right muri sei aiwa ndiri nani I'm one of the victims all right chii chakaitika kusaidi kwako inini mazivano andakaita navo ndandiri nanikene kugrupu ramemory matembire so ndiri kugrupu ramemory matembire kuya akabva akanda inonzi link yegrupu rake saka paakakanda link yegrupu rake baba ini ndichibva ndaita se ndichibva ndati arega ndijoin
ndichibva ndajoina ndikatangawo kupinda preaching. He can preach ane shoko ane word, so ndaifarira preaching yake. So then one day aigara kudeep slute. Then one day tataura tungotaura ari kuti vanoda mafastings chinchinyi uyai kuinbox kwangu. Ndabva ndaenda kuinbox ndikati mufundisi ndandichikumbirawo kujoina mafastings. Zvikanzi alright zita unonzani? Ndikataura chinyi toda kunamata sendayo picture. Ndikatumira picture rangu. Vabva vazodivinga kuinbox. Wakadii yako mwanangu? Ndiri nani, makadii yenyu? Tiri nani. Zvikanzi zvona munonamata muri kupi? Ndikati ndinoenda hangu kupi? kuAFM. Zvikanzi mumbotishanyirawo. Ndikati munonamatira muri kupi zvanzi kudeep slute? Ndikati zvechokwadi. Ndoenda ndafarira chinyi shoko. Ndichibva ndati alright. Ndibva ndati arega ndite sei ndimboendako. Ndabva ndasvika. It wasn't on a Sunday. Inini that day ndaida kuenda hangu kunogadzirisa mafuneral policies angu. Saka ndibva ndangoti rega ndingonosvikawo kwavanoita sei kwavanonamatira. Ndabva ndibva ndanosvika kuya kuya. Ndichinosvika kuya pakwangu kusina chechi, kwangu kuri kumba. Vachibva vasvika papa nevamwewo mufundisi vanga varipo. Vachibva vasvika kukanamatiwa vamwe vafundisi vaya vakaita sei vakabuda vakaenda. Vachibva vatanga kutaura my daughter this and this, ndikuona life yako yakamira so. Tabva tapedza ivo vanamata. Vabva vapedza vachibva vati ndibva ndati kwakuita sei kwakudoka. Regai ndidzokere kumba, sisi vangu vakanenge vachinditsvaga. Alright, rega timboita semakarorwa here mwanangu. Ndikati handina. Neno handina mukadzi yechinchinyi. Imarriage hamuidi here? Ine ndikati marriage ndinoida. Zvikanzi neno ndanchitoda zvekutorora. Then pakutaura ipapo I was getting confused kuti apa baba vakuedza kuti kudini kubaba. Then ine ndichibva ndati then vabva vatoti imi hamushuviri here kuti mungaroorwa nini. Ine ndikati I have to think about it. Regai ndimboenda ndimbonoita sleep over it, then I'll get back to you. Zvikanzi aiwa inini Mwari vatotaura neni kuti nini imimi ndimi munhu andofanira kuita sei. Vaudzwa naMwari. And then I'm still inini, because I'm telling myself kuti this guy is a pastor. Baba vaya vakusvedera padhuze neni. Manga musina boyfriend here? By then ndandisina. Alright. Mama kutonzwawo kutamba maclarks kuti ndawana boyfriend. Handisingatovade zvazvo kuti mufungo wangu zvazvistoripo. Ndandisomborina kana shungu navo ndafungwa mandiri yanga isimo. Ndazviudza kuti ndaenda kumufundisi. Saka inini pfungwa dzangu kandandazvidza ndaenda kumufundisi. Mufundisi kandasvika mufundisi achasvika akandinamatirira ndobva ndawanawo chinyi boyfriend. Ndo zvazviri muri kuti angasiya mukadzi ndakaenda ikoko ndisingatozvizivi. Then ndasvika paya baba vaya vakundibata. Baba vaya vakandiripa. That is papa sina chibvumirano. Akandiripa nomene. He forced himself on me. Mumba make imomo. Muvunza on that mumba make imomo. First day ramasangana maotanga kuona na iroro that this guy is a rapist. First day randachanga kumuona. Munoziva kuti ndikatomubvunza, are you really a man of God? How can a man of God rape? Uri kundibata nechisimba. Are you really a man of God? Then achibva atanga akabva azoti achibva ndibata nechisimba achibva ndiripa. I couldn't scream. And you know, I don't know, I was so dumb kuti ndaizvudza kuti kana ndakuscreama ndiri mumba mamufundisi vanhu vachati kudini. Saka then from there achibva atotanga ku as if no, I love you chinchin, you know, it wasn't because ndinokuda, I want to marry you, this. Imwe moyo wekuti ndoda kumuripota. Waivepo. Asi that thing yekuti akabva atanga kupropose love kwandiri kuti no, ndinokuda this and this. Inini I thought it was genuine. And but there was this thing yekuti ndakati ndichisvika kumba ndichisvika nemunhu kuna sisi vangu vandaitya kuti sisi variko kumba vachanditsvaga at the moment kuti ndiripi. Ndichisvika kumba sisi vangu vakasvika vakati this guy is fake.
but ene mhaka yokuti munhu uya ane that wisdom yokuti he can bribe you up to an extent yokuti unopedzera wakufungidzira kuti munhu uyu even patanga tavi akazobva ikoko anditi achikabva abva nemumufundisi takati vakuendesa kumba after apedza kundirepa achibva abva akaenda neni kumba kuya achibva aenda newamwe mufundisi. So I thought this guy maybe alright zvaakutaura zvekuti iye anondida maybe let me see ndione kuti wait sisi makavaudza here kuti ndarepiwa handina kuvaudza that same day sisi vangosvika vangoona munhu vakati this guy is fake vakangoti vachimuona sisi vangu vakati yeah vane spirit vane spirit of discernment sisi venyu vane spirit of discernment yeah zvekuti because vakatongoti vachitongomuona vakati munin'ina wangu I don't want to lie to you, this guy is fake. Then in ndaonawo semunhu waaonawo munhu ari kuedzawo he was like he's trying. And then I thought sisi musakasire mamujaja maybe ari genuine vakati mwana wamai vangu handidi kuti uone zifu ndikukuvharira kuti urorwe but my spirit tells me kuti this guy is fake. Then ndikati then ndichibva tangoti akabva ezifu munhu yari serious. He was there whenever I need him anga aripo. And then later achibva tanga kuti ndoda kuita sei ndoda kuvhura chechi iyoyo chechi yekuoliven iri kutaurwa achibva uya akati akatanga kuivhura inini ndoda kuvhura chechi. Saka makatozofambidzana zvenguva yakareba sei? It wasn't long. Takazofambidzana kwenguva but it's long back 2020 ndopatakabva tasiyana ipapo then takafambidzana yanga isomuri long maybe 6-7 months ipapo. Makazosiyana sei? Then pakusiyana kwatakaita akabva auya achibva ati one day achibva ati andakuda zvekunorora saka akati pakati ndoda zvekunorora chinyi mai handiti angati yakuda kuroora ari kubhajeta mari yekunorora then I have to help him nezvimwe zvinhu semunhu ari kubhajeta mari yekuti by then anga achiri kushanda saka achibva ati ndoda kubhajeta mari yekuti ndinoroora saka ndichibva ndati okay fine uchida kubhajeta mari yekuti unorora nditi inini I will help you nezvimwe zvinhu ndichakubetsera ndasana because akabva ashifta kudeepslut achibva auya achibva azogara neni kupi saka ndichibva ndati Joburg Oliven Joburg Oliven ikoko alright achibva ati ndoda kuroora hold on 80 is it 80 or efi 80 man tendaza tega vanhu etandaza tega vanhu vane unhu wakadai tegai vaprofeti ese guys amunoziva nevanozviti maapostoli nevanozviti men of god nevanozviti maprofita ane unhu wakadai ingotegai guys ingotegai vauye pano chingo usataura zvakawanda just take them let them come here wese unoziva neunhu wakadai so achizviti men of god what men of maprofita achi mutegei auye panapa enderai mberi maini zvikanzi nanikirine zvikanzi ndakuda kuti ndichiroora manje abva auya handiti shifta kwaigara kuya kudeepslut achibva auya kunoku akutanga kuda kufoma chechi ndikamubetsera tikafamba tichinotsvaga until tawana nzvimbo yekunamatira taiwana aizenge ati kana apinda muchechi ndiye mukadzi wangu uyu ndiye mai Musara indikati maizokwira manera manzwa kuti mai Musara maifundisi mukati ndini ndanzwa kunzi mai Musara ndaita kukwira sisimeli zvikanzi mukadzi wangu ndoda kuroora uyu kobva kwachinzi ipapo handi zvadaro ichechi handiti chechi iri kudiwa iye munhu anonyanya kuda zviya zvemafaro ozoti une uchida kuti chechi kunge kuchiridziwa manje tingazongopinda chechi yakadaro alright ndokubetsera ende tinotsvaga instruments tanotenga instrument tanotenga instrument ndiri kumubetsera pane mari yangu ipapo tanotenga taisa instrument muchechi akangoti awana chete kuti chechi yavepo instrument yavepo akabva atozvivharisa vanhu vakava kuuya here vanhu vakadii maifamba vanhu vakauya vangu wati paita chechi yemuzimbabwe apo vanhu vakauya and vanhu vachiuya they were coming because of me
ini ndandagarawo hanguwo as inini background yangu ndandagara ndiri munhu anonamata so ndandagarawo ndine kugrupu rangu uko randa ndine vanhu vedu vatinenge tinamata every day tichidini tichiita mafastings edu so iye akauya akasvika akatijoina asi isusu tanga tisina hedu because takamboita once disappointed nemufuti mufundisi saka iye paakabva uya akabva asvika akatijoina sevanhu tanga tisingachawanzi kuenda kuchechi taienda here and there but we used to pray tanga tine group redu rekuti totoziva kuti every Monday, Wednesday and Friday tinge takasangana tichiita sei tichinamata saka iye akabva uya akatanga kujoina vanhu vachibva vawedzera vakunzwa pane mufundisi apa chechi yakutowanda asi manje chinhu chakabva chaitika vanhu paakangouya handitakaona kuti zvinhu zvake zvawanda what's the use achandinidakudii machiatenga instruments matenga chechi yavepo vanoisangana vanobvisa mari vachitobhadhara renti achakukudii saakabuda mamuri mima kanogare pinotanga asina competition kauya akavhura chiachigara kwenyu akabva abuda achigara kwakabva kwamanje ipapo achibuda kwandiri handitika akabuda mandiri ina handiti ukoni ndaiti baba vari kusevha mari yekunorora ine ndaibhadhara renti uko saka paakabuda kwandiri zvinoita mwari SIS MELLY akati musi waari kuti ndoda kubuda basa uchibva kwanzi gwishwa pasina basa abva atonzi usachadzoke kubasa hatichadika nekukuona basa richibva rapera that same day raari kubva achibva apiwa mari hafu ndofunga akahura 2000 handisi iye angagara atoti ari kubuda ndikati do ndiroro baba mwana onai do zvamahama amagara mazviudza kuti muri kubuda inini nezvangu hakuchadi because ininika akatonondiramba pamberi pamanda handina kuna fadha vangu namadha vangu achibva anosvika pamberi pababa vangu vaya namai vangu spiritual fathers achibva asvika akandiramba ikoko manga maita sei reason yakapa ndeye kuti kudii reason akandinyepera Musara akabva ati paakaona kuti iye haachadi achibva asvika akakalkuleta makore ake achibva tanga kuya achinditi ndine 28 years saka ndakazozvinotisa manje kuti ine ndiri mudiki kwauri saka it will not work family yangu yati hazviiti torore munhu mukuru kwauri zvokuona magara 6 months ndopa akabva aona kuti iye achibva ndata is fine hangu ndabatikana ndarwadziwa mune makore mangani baba aipapo ndandine 35 by then iye is not 35 ane 36 already atori muhombe though aida kutsvaga saka anyway aida kutsvaga way yekubuda nayo then after that ndichibva ndati okay no it's fine itagarawo neniwo I didn't know kuti uri mwana mudiki kwandiri I don't deal nevana vadiki since uri mudiki just pick and go it's fine you move on enda abva abuda saka paakabuda iye hachashandi ndopa akatsveterawo umwe uyu aigara kure kure uyu anga achiti aigara kupi anga achiti aigara kunonzi kuyu Cape Town kunorth west kunorth west achibva kwandiri ndopa akatsveterawo kunorth west achibva tanga kuita sei kuenda kunorth west achibva tanga kuenda kunewo kunorth west ndopa akatangawo kukontinyawo nezvake wekunorth west wochete ngoti I didn't know ndakamboda kuti ndimutipire kuti bhururu baba vari kutamba navo havasi bho asi izvo manje iye nomeni ndaigara nefoni yeyeyo yawekunorth west aibva atondipindura rafu zvake ndichibva ndati havadi kutsikurwa ndichibva ndati anyway rega ndisiyane nazvo saka yanguwo story ndo mamiriro yakangoitawo saka kubva pakazobuda akaita move on akaenda kune uyu wenorth west haana kuzombotaura nemi kana kuzombomona hamuna chechi yakazodii aiwa chechi yakabva handiti chechi ipapo madhezi wawo ndo akanzi abatwa nemukadzi wemunhu ndo chechi payakabva yaita sei yakabva yasara ichiparara ini nabva kwaiwa kutaura neni akazombotaura neni akaramba achitaura neni achiti ndakukumbirawo malagbacks pakanganisika ndokumbirawo tigadzirisane tidzokerane ndikati ko ndichingori mukuru hasa ndachinja hapana chati chachinja ndichingori mukuru zvawakasvikanzi aiwa pakanganisika ndikati aiwa it will never change mwangu I'm still older than you saka hazvisi kuzochinja because obviously family yako handi wakauya ukandiudza kuti iwe family yako haisi kuzoita sei
approve. So until now, family is not going to approve. Well done for standing the decision yenyu kuramba. Noti danga rimwe munhu makatodzokera kumunhu yeye. Aiwa ndizvozvo. Ivakadoka ndakatozonzwa later kutoti aiwa maitonyepekwa. Hana makore iwa uyu munhu atori munhu mukurusa. Ndikati kwandiri ngaona ngandudza nezve28 ndopandakanzwa kuti vamuho vasikana saka pese paishandurudza munhu mukuru yeyachi kwai nokuti kwanza havatika munhu uyu kwausiku kwese vanovatira achishandurudza zvino paai kushandurudza i7 months saidzi asingavati makutogara nese full time anga asingaoni kuti muri munhu mukuru naizvenyu manje nanikirire chinhu chaizonetsaka ini ndaizoya ndikamuti bhuru rangu ini ndiri weita yekuzoshanda ndichishandurudza indosvera ndakamira the whole day saka ndinoshanda ndakamira zuva rese saka isedza unorova hako lula kawani aiwa zvimwe tiyazozviona kotiri kumanyirepi okay samanga musingabvumi kunyatsoshandurudza senge zvaita vamwe oraiti aiwa ii ndiri munhu mukuru sisimeli ani ndiri munhu mukuru ndagara ndiri munhu mukuru saka saka ndo mamiriro akaita yanguwo nyaya ya pakaipa anyway maita basa thank you for well done for standing up for yourselves nokuti kune vamwe vanosangana nezvinhu zvakadai handitika inopera inofa yakalodha anovanosvika kutonyazobuda zvamaite zvitataura kuti ndozvandakaitwa ende makatonyatsorepiwa because papasina consent makatorepiwa hani maona ende matataura zvino vamwe vanenge vachikuti kwai ningi akazodai ningi chibudai mutaure havabudikiri vanotya inotaurwa sei nyaya chena saka iyi titoitaura titoita noizi nezvayo because matataura ende chena noda kuti kudiva mataura moga palife kuti ina akandidai uyu akati ina akandidai uyu akatidai well done for that one. Well done, ladies. Thank you very much, sister. Regai timbonzwa mumve mandikandiro proof yenyu yose yamunaye WhatsApp kuti mangwana ndinge ndakawaridza zvose tiwane kufamba nebhora posta alright pakanaka alright sharp mangwana tine project kuyanika nomeni Musara project nomeni Musara mangwana ndiyo yatichifamba nayo vane mamwe magroups please tibatsireiwo tine project nomeni Musara mangwana kuitira kuti tistope unhu wake uhu ngativharisei unhu wake uhu wekufamba chitirura vana tosa vana vevanhu bins zvese nemari handimaona ati dropei izvo regai nditire kufonera wanga chimbofona bheki vamwe vacho futi hei yanomeni uyu kawo vakadzi vacho ngavanake vanotiwa zvese izvozvo izvo guys itai muchitega maprofeti efeki ndichipin up ndangoona 1 adyanyika nomeni alright ntegai mazita ndione kuvapin up uya chadairi phone right gate try mutu yes yeah okay pane shop inotengesa zvinhu asiri right pane vamwe here kanipotry number dzanimbotsvaka number dzanomeni church inonzi the revelation singing apostle ini namba dzangu anzisi vambodaviri ndakambotaura naye kamira nditai kufona ndakadai toni 063 333 timbofonera prophet adai dairi hello
Yewoi Vamusara makadiyei. Aiwa tiripo. Vamusara ndinoitwa SIS MELLY Diaries ndakambotora dotaura nemi chezvo kuWhatsApp but hamuna kuzonge muchindipindura zvekudaro. Right. Vamusara inini izvozvi right now ndine vakadzi vandinawo panapa. Vanosvika 27. Vari kutaura nyaya dzekuti umwe ari vamwe vari kuti makavarepa. Vamwe vari kuti maidanana muchitora mari dzavo muchidya mari muzovarasa last minute. Imi muchizviti muri men of God. What's your comment on that one? Yes. Yes. All right. Medium apa pasi kuzviziva here ndo zviri kuitika because I think that will be some men of God avanya musisina secret yekuti muchavanza because mangwana zvichabuda zvakazara social media yese zviri nani mutaure nyaya yenyu tione kana vari kunyepa then kana pachigadziswa pobva pagadziriswa to avoid further embarrassment kumudzimai wenyu. Munhu waMwari akafanana nemari. Munhu wese anenge achitsvaka or anenge akatadzisa. So munhu wese mufemini ukaita mari yakawanda unotanga kunzi wakaromba, unotanga kupomerwa. Alright. So zvakafanana munhu waMwari ukaroora unogona kutanga kunzi vakambondiimbisa kati akambonditimba, unotanga kuudzwa zvakasiyana. Okay. Azvaindati pane nhema nechokwadi. Alright. Vakachinzi kuTravela kuCape Town Joseph anonzi Tariro was a liar totally. Okay. Saka even one-randa yake. Saka tasoenda ndati dai mama choose rimwe day ndaikwanisa kufona ndokupa information itande muchida even those people vanenge vachida kunzwisisa ndange ndiri free and to answer any question inge yabvunzwa panhau yezvetichataura. Right, saka imi munofunga kuti mungaite zvafree because it's only fair kuti tinzwe both sides of the story so that pogadziswa panonyepewa toona kuti pari kunyepiwawo panoda kuti pechokwadiwo imimi as a man of God totsiurana because this can damage maministries akawanda and maprofits nemaapostles akawanda nekuda one prophet kana to one apostle. Saka munenge muri free zvarini apostle Musara munoita free zvarini? Mangwana ningoza 9 ndogona kucreate time iyoyo. 9 kuseni? Manheru. 9 manheru prophet unenge wapedza here. Alright, tichatraya kuti by 9. Alright. Criticism nawe kupomerwa inowanikwa 11 Jesu aitopomerwa achitaka cast out mademons anonzi ashandisa mweya wasatani. Saka izvo handibvundiki kana kutya. But ndakora ndikuti munhu waMwari akafanana nemari munhu wese anenge achimuvhima. Variko vanhu vanouya kuchechi vachitarisira kuroorwa, variko vanhu vanobvuka ma1-on-1 vachitarisira kusimbwa. Saka pavanozonzwa kuti apostol vanga vari single navo varoora vanotoenda kupfoma nyaya. Saka izvo handingavhunduki. Ndatoya paFacebook ndaudzwa nomumwe mwana wangu atoti apostol taremiri kutaura nezvaro paFacebook endai. Ndikabva ndatoti regai ndendendidze kuti kochinji kuitika. Okay, pakanaka ipapo tichakunitobata mangwana chona 9 o'clock tinenge tiripo tinzo tichouya nevakadzi avo zvakare muchitaurirana navo 1-on-1 tichiona kuti nyaya inofambisa sei. Ko uyu wokuti makamubata zveforce uyu makamurepa uyu? Zotori nemaizozo kutofona kwenyaya akadi kuripota police that time. Maanzi makatika muri kumuda imini? That's a liar. Even pandakafoma ministry she wasn't there. Akazotongouya vachida kungobatsirwa maproblems ake anti-marriage spirit achindongodzikarira nemukomana anobva andiramba then ndikamupa prophet ndikamuudza zvinokonzera zvati zviri kukonzeresa ndobva kutopera zvakadaro. Saka zvekuzva zvakambodini akati that's a lie. That's why ndati kucreatwa kwenyaya vanhu vanenge vachifoma vachizama kuda kutsanisha image of which simba raMwari haritadzi kufamba pane vanhu vataurisa rinotozera ende ministry rinotoenda mberi zvavanosvivira hazvingaitiki nenzira iyo. So mangwana ndibatei na9 ndokwanisa kuti ndipindure 1 by 1 anenge ari maquestions. Alright. No, pakanaka, it's a deal. It's a deal. Apa ndo pamazitaridza kuti at least muri kureason that we are going somewhere pakubvuma kuti aiwa ndibatei na9 o'clock manheru vacho vari kuti vane mhosva neni ngavachiuya titaurirane 1-on-1 magona morera zvakanaka Vamusara tokubatai mangwana 9 manheru. Alright, pakanaka. Right guys, manyaya mainzwa ntika saka this is part 1 and we are bringing in part 2 tomorrow
party to tomorrow. Saka vasikana vese vakadzi vese vaya vari kuti apostle vakatirepa apostle vakadla mari dzedu vakadai mazvinzwa handitika semauiro amaita aya handitika mangwana modzoka futi vari kuti ndichataura nemi 1 by 1 that means ticharova kana good 3 hours nekuti 27 kuzosvika mopera hatetagara panosvi saka mouya 1 umwe achipinda achitaura navamusara umwe achipindawo achitaura navamusara handimaona muchitaurirana tichihwisisa handitika regai tinzwe umwe. Hello, caller number 4. All right. Hello, pakutotwa bhinzi nemaprophet. Hello, SIS MELLY, how are you? Ndiri right, muri sei? Ndinofara. Inini nyaya yakavara yakadai. Ndakadanana naElijah, nomen Elijah Musara. And akandiudza kuti anga asina mukadzi. And ndaizoda kuroora inini. And I fall for him to the extent yekuti ndakanga ndaludza mind yangu nokuda kwake. Akabva ati anoita zvekupa masim card. Ndobva ashandisa mai vangu from November, December, January ashandisa tivati vape masim card achiti achazovabhadhara seasingavabhadhari. So munhu uyu inini at first handina kutenderana naye kupinda pabonde naye but akaita zvekundiforsa. He forced me to make a love name. Tisati tatenderana because that was my first date with him. I was not supposed to sleep with him, but he akandiforsa kuenda neni pamubhedha. And then after that, wakafoswa sei? Kana titi akufosa wakafoswa sei? Wakasumudziwa here pakandwa pamubhedha ukakurirwa bhuruga ratakada mukabva chii zvakaitika? Akandibata nobva ndiisa muromo wake zvazvo zvokukisa zvokuratidza kuti munhu atokukisa nobva ndati no, if we just tapedza kutaura izvezvi I have to go home and think about it. Akati hakuna zvakadaro, then wanga watodiwa warega kuya because tasezvo zvibhurugwa rangu rafuta tise ndati unobata nobva ndiendesa pamubhedha. Sabhurugwa ravo ranga ratofutawo zvizvo ranga ratofuta zvokuti ndinotobatikira now. So after that ndakaenda kumba. He forced me to sleep kumba kwake ndobva ndaramba ndikati mama havabvumi ndobva ndaenda kumba. Ndasvika kumba muna December like ndakaenda kumba kwake and it was his birthday. Then ndakaenda kumba kwake he was busy drinking imwe wine yavanoti autumn harvest. So pakusenacho ndakanga ndasenderwa mari yokuti ndaifanira kutenga something nemari iyoyo. So iye akazviona kuti ndasenderwa mari. So kuti inini ndimupe mari iyoyo akatadza kundikumbira kuti ndipowo mari but he forced me. Akandivhundusira achiti ndogona ndine mapowers ekuti ndogona kudisplaya vakomana vese vawakarara navo pamadziro emba izvezvi zvokuti unogona kuti vaona. Ndobva ndati why muchitozviita izvozvo zvikanzi because I know kuti you are cheating on me. Inini I'm not someone anofarira munhu anoita eche obva atanga kutaura mastories. So inini like ndakafila pain, like I was like ndaivatova possessed already naye because ndaimutendendikaasindaitatongozivika nazvoita. So mamatomuda zvokudarikidza mamatovada zvokudarikidza mamatomuda zvokutopinda nemoyo handina kana nenzwa. Asi iwe wakapinda nemoyo sei munhu akaita zvokurepiwa? Nokuti haiwa ane sweet turn, kutaura chokwadi ane sweet turn. After ipapo ndakatokanga mwana zvokuti munhu uyu arara neni tisina kutenderana naye because ndakazozvifunga ndavakomba ndikati asi pai handina kutenderana naye because of which handina natombofila kana chinhu ndaitorwadziwa. Haana tombomirira kutombo ndikati please nokumbira mumire zvikanzi handina kumira kwandiri kuita munhu atobvisa hembe asi akatokwisa pamubhedha. Ndiye nyakutondibvisa hembe dzangu, handisi ndakazvibvisa hembe, ndiye nyakutodzikurura hembe dzangu because handisingadi. So apedza ipapo ndobva atora mari yangu. Akatora mari iyoyo inoita akatora 1,000 rand and
then 500 ndandabuda ndikanotenga present rake ranga rebirthday present ndobva ndombuda ndandomutengera so pakudzoka ndopakauya achita nzee ndoda kuenda kumusha. He was planning kuti aende nofunga kuCape Town kuno mumwe musikana waida naye ikoko. So akabva anditi ndoda kuenda kumwe kumombe ndoda kundotengesa mombeyo. I will return back your money. Haana kudzosa mari iyoyo. Asvika kuZimbabwe akati handina mari yekudzoka. Ndobva ndatengesa furniture iri mumba mangu, maTV, chichima, computers ndichigogwa nokuraiza mari yokuti ati ndimutumire adzoke kumusha. Kuti ndakazviita izvozvo ndakatengesa zvinhu zvangu ndobva ndamutumira mari ndobva adzoka kunokumba. Adzoka kunokumba zvikanzi handina mari yechikafu ndaimutumira chikafu. After izvozvo akanditi iye ari kureleasa masongs ndikamubhekera masongs anoita 5 kana muchinzi wamasongs ake pane masongs 5 andakamubhekera. Inini andakaimba inini achindita chingoita mwana munhu kunze samima yofundisi motobva matongodita tongoimba tose. So I was using my money kukwira kubva kwandogara ndichienda kunobheka masongs ndichidzoka kumba, of which akabva anditi futi ndofanira kufasta 40 days. 40 days ndichifasta ndisingadyi kufastira marriage yedu tisingaonani tisingaiti chinhu. I didn't know iye anga asingafasti. He was busy staying with another lady kwaanga achigara ikoko. So iwe wakatofasta anga achigara nomwe musikana. That's why ini ndakafasta 40 days. So wakatorwa 40 days usingadyi? Ndakaita 40 days ndisingadyi sisimeli kutozoita nema-absolute. Ndichitobva pamafasting ipapo ndopandaenda ndichibheka masongs ake. Ndichibheka masongs ake zvo iye aitogara nemumwe mukadzi achitodla vanogara kuti saka after that akabva anditi pamusi wa28 zvikanzi ndakundikanda kufasta. Ndikati madi mangotsungirira zvikanzi andakundika. Ndikati imimi chiuyai kuno. Obva anditi I'm planning kubuda munomu ndiende kuCape Town because I am failing kubhadhara rent because I move from one place to another mwedzi wega woga aiva. Ndobva ndati chiuyai mugare kuno kumba kwangu sezvo muchiti inini hamuna mari yekubhadhara rent. Inini ndichakutorai ndogara nemi pakumba kwangu inini. Zvikanzi I am not ready to stay with you. Ndikati so manje moda kuita sei? Zvikanzi chinditira plan chindibhadhara rent yaFebruary wese. End of February ndobva ndakutora ndokuendesa kuma-introduction party for this month. Chindibhadharira rent kana wandibhadharira rent ndogara nasomeone kusvika mwedzi wapera ndobva ndakazonzwa kuti iye abva aenda kumusha. Ndakatongozonzwa mugrupu kuti ndiri kuZimbabwe ndikati this person aiti iye ari kuda haana mari yekubhadhara rent kana so wazoiwanepi mari yekuenda kumusha. Ndobva ndakazoona kuti iye akaenda kumusha kwakuzondoroora. So paakaona kuti iye ari kudzoka wakutanga kuti ndiri kumusha kutanga ndisendera maaudios. Zvikanzi ndisenderawo mari ukatondisendera mari zvezvi ndotoya ndichigara newe. So ndakazobva ndikati no man, this is not love because it's like I am buying love because I was supposed kuti inini ndimutumire mari auye azogara mumba mangu asina kundiroora. Because there's that time ndakati kuchechi kwandoenda akamuti zvikanzi iwe unofanira kubva kuchechi kwaunoenda uye kuchechi kwangu. Ndobva ndati no, is it good imi chienda ikoko mundotaura napasta wangu ndakutora mwana wenyu. Zvikanzi inini ndini munhu anorespectwa too much handingoindi kwandisina kushedza chichichichi. So ndakabva ndanyarara. So iye aida mari zvikanzi nditumire mari right now. Ukangonditumira right now ndobva ndatomuka ndichiuya izvezvi ndotozogara newe. Izvo waida mari yokuenda kunoroora mukadzi here kana kuti waida mari yokuwedzera kupira mukadzi kuti akwire auye kuno nemukadzi wakauya naye. So when pakangodzoka kuno akabva ndiremova mugrupu. Ndobva ndati ko wai wandiremova mugrupu zvikanzi hanzi davi risingabereki rinofanira kutemwa. Ndikati inga wandinoparticipata mugrupu zvikanzi I mean ndiri kureva mafruits kana risingaiti mafruits. Ndikati what kind of fruits are you talking about? So inini ndakafungidzira kuti I think mafruits ari kutaura nezvavo ndekuti inini ndakaramba kumusendera mari kuZimbabwe because he called me and sent me a message achiti
nditori paline izvezvo anditumira atocreata order yemukuru kuti ini nditore mari yangu ndimusendere ndobva ndati I can't because ndiri kupasa right now I can't ndobva angoti okay ndobva akauya kuno akandibloka kubva mumacols ake kubva kunhamba dzake dzese bvaandibloka so at first akanditi handidi kundiona pafacebook ndobva ndabva pafacebook so one day ndakati harega ndimbovhura facebook ndimbopinda pafacebook paaccount yangu nefoni yemumwe munhu ndobva ndakaona akauploada picture anga akanyora iye kuti pane imwe relationship yokuti kana ukwai unongonzwa chete kuti it's nice to be here akauploada picture romukadzi so ndopakandirwadza zvokuti I almost take mushonga wamakonzo kunwa because I was expecting him to marry me end of February iyo iri February yacho yakadotora mumwe mukadzi so inini chandiri kuda I'm not handisi jealous about kuti aroora but that family yemwana waakaroora he must know the truth because I'm not the only one takatowandisa singaiti vanofanira kuziva kuti mwana wavo apinda munhu akaita sei because this person akatodya mari yanotosvikawo kuma 3 point something because I was buying food for him I was paying even rent for him ndaipira ndichienda kumba kwake nokudzoka chisvika ikoko ondishandisa futi ndodzoka kuno kaana kana sendera akandipa kana musi one ya uyu ndiye munhu ari kunzi ari kurwadziwa manje this child is in pain ari in pain so wanga wakapromiswa kuti ucharoorwa end of February but end of February hazvina kuitika akazonouya nemumwe mukadzi nemari dzako dzawaimupa akazondouya nemumwe mukadzi so auya nemumwe mukadzi maybe akaona kuti akasachibvisa mugurupu haakwanisi kuti agone kuintrodusa mukadzi wake so inini ndakaona kuti ndabudiswa ndikati no I think nditoriwo nemamwe mavictims angu ndobva ndati obva aita mistake yokuti akandisendera screenshot yevanhu vakabudisa kati hana kubudisa oga indobva ndatora screenshot ndobva ndateerera manhamba ese evanhu vaivapo ndobva ndatanga kufonera one by one ndobva ndakawanda chiti more than 15 20 the same people vari kuchema nenyaya iyo yavachiti vakadyirwa mari yavo so ndakabva ndatoona kuti there are some people because inini I almost take my life handidi kureva hema ndakarwadzwa to extend yokuti ndakada kunwa poison kati now handisisina tv handisina masystem makombiyuta angu zvese nenyaya yekuti ndaitengesa zvipa mari ndichitengesa zvinhu ndichimupa iye mari ndichizama kuda kuvaka love naye but he chose to go and take another person but ndakaona kuti inini zvangu inini zvakatondiitira zvitori even zvishoma pane zvakatoitira vamwe vanhu because akatoita zvihombesa kune vamwe vanhu so mwana uyo ndowandiri kunzwira tsitsi kuti family yake they must know the type of the person wavakapa mwana because this person is a beast himself atori beast ende ane sweet tongue yekuti kana akataura newe unoita zvese I still remember it akandifonera kuno even kuma 6 dzamanheru mataxi mutauni achipera na 6:30 ndaitomeka sure kuti ndatsvaka mari nepasi nemuvhu ndichitsvaka mari yekukwira kuti ndiende ikoko because ndobva ndamubvunza why is it poga poga pamondishedza ndoita se like ndava kubenga musoro zvikanza ndozvoita munhu ane mapowers munhu ane simba haafaniri kutambura panzvizvo zvese zvaanoda so why nditsikirira inini why did I like he is holy without you need to ndigare ndichikonfesa kuti iye aiziva kuti iye he is the one akuti more so aita kuti iwewe ugare chikati kuti tamofila kurenakumbaza and wazazomita nako waingowako kukuti mari chete saka angogara achikukumbira mari akakukumbira mari azviti kuti munyime because unenge uchizama kuita senge uri kumunyengerera so manje ndakazoona kuti kupedza ndopa ndakazoona pakati indisendera mari dzogara naye ndopa ndakaona kuti this person ari kundisa ndopa ndakazopaanditumira tsika kumusha zvototi maybe deno ndakamutendera pamwe zvezvingadende nakutongotaura either about me because ndaizonyanya kurwadziwa wese ndaona tsika ranga akaupload right now tataura nomen akataura kuti iye mangwana na 9 o'clock we must conduct him ataure nemi mose because zvimwe
ndezvekunyepa zvimwe ndezvechokwadi zvitaura nevakadzara. So iwewe make sure kuti mangwana na 9 o'clock come here. You're looking for closure, you want closure, right? Come here, talk to him andika unzwanane unzo kuti zviri kufamba sei, chii chakaita kuti adaro kana ari kuti ndezvechokwadi andika kana ari ndezvekunyepa. I believe kuti pauri une mavi 11 ipapo une zvakawanda wobva wandikandiroma mavi 11 acho kuti neniwo ndibate tione kufamba nenyaya yacho zviri fair andiwana. Okay, and another thing is Smelly. Tanga tisati tava knowledge yekuziva kuti anoisa message anokuisa kuti pa naikira yako pazita pa contact yako anoisa disappear message. So anoisa disappear after day or 24 hours linge disappear. Inini ndichingori ne evidence yakapesera kuti ndirachinokumbira mari yekuti adzoke kuno nezvimwe some of the other things. But ndandisati ndaziva because nasandizane ngoti akataura neni oisa that disappearing message mangwana pakoda kutasa message aya hachisipo. So ndakazoita plan ndobva ndatora message onobva ndamaforward atokambato. So yeah, akanaka those audios akandisendera. I still have them and I still have them to share. Alright, no problem. Just send them tomorrow in the morning, but at 9 maneru. So 9 maneru, I think it take up as a prophet Josie Panapa. Then totaura na vatonza kuti alpha. Okay. So that you find closure. Totangira ipapo. Right. Wow. Nyaya zviri kutokura. Right. Nyaya zviri kutokura. Right. Varipo here vamwe vari vachidotaura anything kana kuti hanzi he won't come, he is lying. I believe he will come. He will come. He will come. Trust me, he will come. Anouya. Hello. Sesimeli, sorry zveinda kupamba kudzoka ndaidangovida handine one word for no man. Kuti nditi you son of a bitch. You son of a bitch. And ndakamumira mangwana. Ndakakumunzwa nyaya kana chiti hapana chaanoziva vaiuya kuzongotsvaga wanti marriage spirit musatanyoko. No man takatenga instrument tiri tese. The most money was mine. Anouya chiti vakauya vachizenge while he was staying kurubbish kudeep salute, and then he comes and says vanotonyepa vakatouya akaitanga sei chechaizo kutanga chirudzwa iyaiura 5,000 rand yanga isingatombozomukwaniri futi, maybe it was less even because aishanda madays mashoma aizoikwanisa sei. Right. That man is a bastard, that son of a bitch. Ndikamubata nemaoko angu agona I will kill him. He's a bastard. Wondima mchinzi mune anti-marriage spirit. Anopenga iye ndiye anotori ne-anti-marriage spirit. He's a son of a... Kana nomene wakanditerera, you bastard. Ndokuvinga kudipsulut ikoko, you son of the bitch. Ibwa yemuno. Chirega yatanga auya mangwana musangane fear timuone tiwe kuti aufa. Aiwa topedzera mangwana. Asi muchindipa evidence vamushara zvinoya mubva mandikandira. Ozotaura kakuti iye hazvizivi. Ndizvo ndosaka ndikudaro. Evidence ozoti iye hazvizivi. Ende futi iyo evidence iyo ndiye akatonditumira picture racho naye achiti uchiri kurangarira here ndichiri ndakachengeta mapicture. Iye ndiye akatonditumira. Ndandisisinawo ndandatodhilita manje akagona akatonditumira iri. Alright. Aitoda kuzviexposisa. Alright, no problem. Tobatana mangwana gaitinzwa maromba chifona. Kola hello. Hello, muri sei? Ndiri right, simeni ndodangu analyze nyaya iyi. Madi mambomira tambotanga tatora vanhu vari munyaya iyi. Vakadzi ngavase desperate zvokudai. Ndivo vaienda kuna baba vachinona mubhasitoro vakangotarisa vachiflasha mari yavo. How can you be so desperate like this? Makambobhilibhiswa here Kola? Ora chimbomira makadaro. Hello Kola? Iripo. How are you? Good, and how are you? I'm okay, thanks. We are talking to Tiny from South Africa. Tiny.
Yeah, you're talking to Tiny. I'm from South Africa. Okay. Do you hear me? Yes, I can hear you. Tiny, yes, I can hear you. Angadzi takutopinda manje takutopinda rabai muri panti takupedzisa. Okay. Tine minyata tine iri kupisa saka takutopisa ndibva ndakufonera. Tiny. Talking to Tiny from South Africa. Okay. I mean, Tiny zvoitika maybe tione Tiny wacho kuti ari kuti chinyi yake ndei. Tiny nyaya yako ndei. Hello. Hello, SIS MELLY. Tiny victim ere. Ndinambofona ndanzwa macomments akaitaura one please ngawasa comment kuti wari desperate. Baba wanotira kuma Facebook otonyenga. Mi ndine delete my message from Phone yako haiti network kola phone yako inonetsa haiti inenge chingwa tinenge tonzwa inenge chingo break. Hey, atisikuzwa kola atisikuzwa fane kubreaka. Why he is lying? Why he is lying? I have evidence. It's breaking, caller. It's breaking. We can't hear you. Ashanti. Chikola vane shungu dzekutaura vane hasha but line ravo manje riri kuvagadzika mudishi. Ndova vanga chimbonetsekana pai. Right. Tigaiti try kubata Tiny wacho tuone Tiny zvatiny tipedze na Tiny tinzo nyaya Tiny Hi Tiny. How are you? Good, and how are you? Yes, you called me earlier. I'm okay, thanks. Sorry about the problem is a network. Okay. Yeah, can you hear me? Yes, I can hear you. Sure. Network. And today is on your time day. But network. Okay. Guys, to be continued tomorrow. Antika very busted abroad vamirira. Antika busted abroad vamirira. To be continued tomorrow, guys. Let's not judge these ladies, guys. Let's not judge it, guys. Let's not judge them anyway. Sorry, let's not judge them, guys. And mona gatimi ratings okuti zvakafamba sei nyaya chakamira sei and then we start from there. And mona antika so mangwana soon after prophet vaenda and then we totanga futi zvenyaya iyi ya prophet nomen Musara tinzo kuti how fast zvari kuti zvimwe ndezvekunyepa asi zvimwe ndezvechokwadi antimaona. Right, so guys, don't go anywhere. Antika stay tuned. I'm just gonna drop and come back now. And it hands busted abroad ndezve chigara ipapo uone. Just stay there and watch kuti ndezve. So guys, don't go anywhere. Busted abroad coming soon.